Ndichataura nawo ndichavaudza. No, it's fine. Ndikatimbopinda palife. Alright. Iri board David ndikatimboita zvelife tozotaura ndikatimboita zvelife. Alright, sharp sharp. Alright, sharp sharp. Okay. Right. Vana varara dza9 kunoku kureva kuti kuAfrica dzakumberi. Dzakumberi guys, handika saka kola wedu wenyaya uyu ndofunga avata kana kuti ane murumewo kana kuti kudini kola kana kuti network haisinyatsobatika hana kuya saka tati let's move forward. Handika tati let's move forward then tozomuna mangwana. Handiti tozomuna mangwana regai tingoita ita chidangoita nhasi pamusoro iyi guys prophet vanga funga kuya nhasi saka tazoita reschedule for tomorrow because vanga vachibva kucrusade saka vanga vari muroad vanga satasvika kumba saka tati hatingadi kuti tibve munhu ari kudisturba munhu ari kubva kune service tobva tavadedza futi pano but ndio vanga vakaisabodhetera nhasi saka nazongo vati no toita mangwana tikunyatso vakati alright no problem at least mangwana ndiri kumba saka vachauya mangwana. Nditi usanyare kubatsirwa dambudziko rako uya naro utaure dambudziko rako ubatsirwa. Nditi kune vanoda kubvunza zvokuti ma1on1 ina handizivi guys zvotoda kuti kana mauya mangwana muvabvunze kana kuti mundi remember ndovabvunza kuti nyaya zvinoitwa seiko zvokuti munhu avaoni how do we go about it then tonzwa kuti vanozvifambisa sei. Amuna tonzwa kuti vanozvifambisa sei. Mona. Saka anyway guys, tadzoka anditika tadzoka and I need 1-on-1 for my ex. Yes, all right. I don't know how it goes but if you can remember mangwana varipo ndokwanisa kubvunza kuti zviri kumbofamba sei anditika and then totangira ipapo. Right. Saka guys, chekutanga kune vaenzi vasvika panapa nhasi vasiri vepano day iri rakafanana neirori zvatoda kuita pano anditika ndezvepano kana maonawo kana manzwawo munosiya pano chikuru chiripo kana ukatoonawo zvaona dzidza take notes ramangwana zvinogona kuya nekuside kwako same situation unogona kuona panapa kana unogona kunzwa panapa inouya kwako tora udzidze manotes zvinhu zvepana zvitogwi njira zvokumastreet tine macopyrights andimona so tisingadi tirovane nemacopyrights nokuti ukazotora pane nyaya dzevanhu vangashara nyaya dzavo tinotokubaya necopyright same time kana wangoneka monetization kanobva karova basi andimona so ngatizipichanei ipapo and then no kutuka no kujaja apa panachita live imwe kumasure apa andimona kuti vanhu vangaita zvanoda tasinei nazvo because yanga iri live yeizvozvo but live iyi yatiri kuitai upenyu hwedu upenyu hwevanhu andimona upenyu hwedu upenyu hwevanhu ilife izvi zvitoitika palife dzevanhu page inoiri ipeji rine vanhu vakuru vazhinji vekuti vanenge vachitochema maproblems avo achitoya nenyaya yake yakusangana nayo saka patinochema panochema umwe tinochema tese panouyawo netestimony yekufara tinofara tese antika saka nhasi tauya tichiti referring to video yatakaona ichibuda yemusikana uya anditika akanga achichema achida kuzviuraya palife anditi and dziri nyaya dzekuti kwai yanga iri nyaya yemujolo anditika yakaitika kumba kwake nemunhu wake anditi vakadzi vakawanda are going through that vakadzi vakawanda kana makateerera nezuro patakaisa post vamwe vaitaura kuti imi muri kuti tinoudza vanhu tinoudzana okudza hapana because ukaudza hama yakutokuita pati ukatiudza futi shamwari yatowanawo futi content kana mazvona tikati ndinoudza muti kana panguva dzakadai so we don't need you to join the life ndosaka ndaine ipad because haijoinisi ipad you just call
share your story. If you feel like you don't want to tell us what's going on, you feel like you want to cry. Eh? Why she didn't cry? Eh? Annie, she was threatened naked to be exposed a few days ago. Annie, I don't know. So, but nonetheless, vakadzi vakawanda vari mudzimba vari kusangana nemadambudziko. Tinogona kutaura kuti murume haana formula ende murume haana mugoni. Asi hatisi kupa passport yekuti varume mite yese yamunoda kuvakadzi, because tinenge tichiti hamuna formula. Nokuti imimi ndimi vanhu vatori fragile zvokudaro. Zvamunotiitira isi vakadzi tikazvitawo munoswera matofa. Isi vakadzi zvitori nani takasimba. Imi munotoswera matofa izvozvi kunyatso kuti bata cheko chako ndichakatoti nya pamubhedha nemwe murume munhu anodonha akati hataraki mai mwana hatataki akatofa same time. Anomaona ofuchi vakadzi tinoona zvakawanda tichingota soldier on. Andichimaona. Saka tinoda kuti vakadzi vanhu make excuses kwaje enda comment. Hanza asi that lady asi yakabata chichorere. I don't know, Nico. I didn't tell I don't know. Me, I don't know. I just saw a lady. Antika, anga chema singa iti. Achi, pane me video ndakona achi ane ropa ari pasi. Antika, pane me video ndakona ma picture. Andakona ane ropa akarara pasi. Then iya yakanga achida kuti amwe mshonga ashuraye pa life. So exactly the details ndakamuzwa kuti yanga iri nyaya mjolo nemunhu wake. Asi kuti yesi Samantha mwanangu kuti nyatsoziva kuti nyacho yakamira sei. Handidi kuti zvinhu zvasingazivi. I don't know. Nokuti makwai anonetsa takangoonawo tikangoushinza inyaya dzemujolo nemurume wake wacho wanayo animona, but handizivi kuti ishuwa here kana kuti kunyepa. But nevanhu vanogara kusaidi koko anogara uko Kempton uko paki uko ndo vanhu vaingotaura kudaro kuti inyaya dzake chi nemurume ushu. Nyaya dzaingotaurika sekuti akambonge ari kune mumwe murume here, murume wacho akamutorawo pane mumwe murume akaenda naye. Murume akasa chigwadziwa saka uku murume yakujola chihura chiterunza vakadza chidini saka zvamubata majeri saka anga kuda kudi kuchipfuudza. Animona mukatotarisa mukamutarisa mukadzi wayo mukadzi akanyatsourungana anotogeza anotori business rake atodza kuti anotoni kale kake kari right, but zvinosvika pakuti angasvika pakuremerwa akati ndozviuraya nokuda kwetsvimbo yechitatu yaMozisi, tsvimbo yaAroni, tsvimbo yaMozisi guys. Saka admin isainikikiri thank you for 50 stars kona sina mbomana nombokanga mwaka kuti kune ma stars tipindirewo number admin admin tokumbira mutipindirewo number admin tokumbira kuti mutipindirewo number tipine number antika you are going through some stuff antika kumba kwako you want to cry we are ucheme we are not going to ask thank you for 100 stars thank you for 100 stars we are ucheme akuna nokubvunza tokucheme kana wada kushare iri nyaya yako kuti wedwe this is what I'm going through anzi imbwa kuzvarira pavanhu kuti itandigwechi itandigwembwa dambudziko usaseka indira kutotanga ndiri ndikaendinyaisa kutokuvhurira musangano ndiri inini ndaindipinaiwo namba pinai namba lollipop ine nharo vakomana ininipo lollipop ndinoipa respect guys aiwa ndinoipa enough respect mbolipop nokuti ukaona munhu aku ndida kuzviuraya guys ka inyaya yembolipop imbolipop guys ndo inenge chiti munhu ainge achiti chi ndinoda kutozviuraya nokuti pasina mpolipopi munhu angada kuzviurayira chii guys munhu ainge achida kuzviurayira chii guys tokuti munhu akasikwa namwari akaumba pamurume asi haana mboripopi anomaona anozviuraya achizviura here imboripopi ndo inenge da kuti munhu atouraya atozvifira guys kachistezi kumarani kwedu alright right yapinwa namba yapinwa ichokwadi right mirani kuzi inini guys ina handisi kuziva chini ndinu guys ndakamboyanga kudza ipa ini msazonditora serious guys kuti ini handizogoni kuita serious ini dzangu nyaya ndakatindivara guys ndakajaira saka ndotaura ndichitoseka so anomona because ndikatoti ndotsamora right kwaita mafona gate change tanzwe ndauta pemukana hello pa emotional Wednesday yes ndiri right kola wayo right Jismeri nyaya mutu wemusikana kwayo yati ilibata because sometimes unda kuti ujolo chi bolipopu tichichi but kanotora Jismeri ingotora ndi kuti musikana ndomuziva nomziva zvekutodaro. Nomziva. But I don't know. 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 I don't
muchitoziva nyaya makataura chibve last year vasikana vaya vakabatwa vachividzwa varikwa musoro yakafa chichitufisema mira dzokoro dzatinzi wati chii muchitoziva nyaya yamakambotora pafacebook yevasikana idzi vabatwa vakafa vave kunonga kujobheki vakafa ava wani musikana ngari ipapo isister yake isister yake oh okay and vane sister vake last year vakamapoisini vari two vana sisi vake vakamapoisini vari two last year saka ana sister yakafa uko kujobheki koita vamwe two vakamapoisini vakafa mweya wesuicide visafoni palaudi hazatisi kunzwa visafoni palaudi adona ishi imumachivaridzira gist niyekuti vai hatisi kuwa mavhara gist mamuchida kuwa gist apa mavhara futi gist racho anga achiti hanzi musikana uyeyu uyu wenyaya ishi hanzi ndiye the same lady hanzi pane vanhu vekuuraiwa kujobhek last time papa vekunonga vachinzi kune vanhu vemustriti vanga vakafa wani vacho vanga ari sisi vake then last year anana sisi vake two futi vakamapoison vakafa iye same lady unotaura zvake maona spirit of suicide ndakakudza ndikati hazviti nemuna rinomausha zve message watakupeto migo kuinbox ai ndisiyi kuti vanhu vanongada kuti ndite sewo sho ndozama kumufonera dzoke nenyaya yacho tinzwe I think it's their phone. Mweya wetsvina suicide haingoitwi nemunhu akakwana guys pamakapinda vamwe venyu munopaziva imimi pekuti kutodecline sisi mekafa musanyeperwa hakuna mumwe akafa mumba mavo mwana wasisi vake vekujobhek ndiye akashayika last year anwa mushonga then mwana wasisi wake pakati akanwa mushonga akafa kumba kwavo mufamily mavo vakakwana vese musanyeperwa nakola uyu I know he Eliza sister yake yakafa kuchihure okay right saka panenge paita Annabelle masipanda kwati munoziva vasikana but anyway nyaya yedu yanga isiri register musikana because hatimuzivisu hatinei naye yanga yangozopinda iyo padariro but isusu yedu nyaya yanga iri pakuti kumwa kwakaita mushonga handiti yanga iri nyaya yemujolo saka isusu tikuti tiri palive inoyi yemujolo handimaona kuti madzimai abatsirikani saka ndinda ndikutaura nyaya yangu ini dzangu nyaya ndotaura ndoga guys zvezvo kumastreet uko chokwadi munochiwa neni pano ndindotaura nyaya yangu ndoga handitaumudzwi nyaya dzekumastreet uko mukana ndisina kutaura nyaya dzekuadhisa dzinenge dzisina value right ndati ndindi kutanga kutaura nditi pamazuva pamaguzugore rapfuura apa pane nyaya yakatenderera marounds so muri kuremember yandakauyenga kudzai ndoga last year I think ndikanga kudza ndoga kati mufunge guys kune vanhu munhu anga achijola nababa kwangu akazodii ndikazoketa chigrupu ndikazovaisa ndichiti munhu wacho kwai anoba imbavha ndikakudzai madhanisi you know the story handitika ndikazoti kwai akaenda akasungwa mazuva iwa ndichitoti ni munhu anenge angoti atosa around neni chete pane zvinomuwira handina kupedza vhiki paya ndiri kuuk ndadzokera kuafrica ndikakuti avharigwa waenda kujere wakabatwa nepangolini handiti vaita zveshoplifting vanhu ava vakadzi vaita zveshoplifting zvikanzi wabatwa nepangolini vaenda kujere saka makore ose ayakubva last year wanga achingove jere ikoko ndokunoyi wakabuda izvozvizvi handiti wabuda izvozvizvi ina ndachandaitozivawo ndikangovawo munhu achiti kwai kune post yapostiwa handika kumaraini kuchinzi kune munhu wanyora comment achiti kwai kuda wanyora comment here kana wanyora sahaidi hamena achiti kwai father diaries vakazomitsa vakazodini indasingadozivi chinhu ndasina kusvika munzeve dzangu ndobva ndatitega ndichidzifambira zvenyaya idzi ndobva ndachidzifambira nyaya dziya handimaona ndachifambira nyaya idzi nyaya dzicho dzine mavhejeni akawanda guys ina handichazivi chokwadi takangozomira tigowawo chokwadi ndoda kuti mumwe chokwadi ubva kwandiri kwete kuda kugwawo mastiriti inyaya dzemujolo dzatitaura panapa nekuti munhu ese anongori nemurume anongoziva kuti murume anongodi anongojola ende hauna zvaungazviita handimaona hatina its out of our control handitozivi kuti tingaita sei handimazvona
So ndikadzifambira nyaya dziya. Saka nyaya idzi dzinenge dziri pakati wandei. Handimaona. Handisi kuhwisa kuti yacho iri papi. Yoita sokuhina vamwe baba varikovo kokoko vanonziwo vane murume wavovo vanonzi vanoita zvoku vanenge vanobva kuMalawi. Vanenge vanonzi ndo vanobva kuMalawi mbo ndivo. Handika rimwe guwawo vanhu vanotaura voti hai inenge yokwazvisimeni. Handiti maona. Saka chokwadi chandisi kuchihwisisa ini guys. Indobva ndabvunzawo ndaengejawo nababa vekwangu. MuWhatsApp nondo ndabvunza baba vekwangu ngati nei vedu baba kwangu chi vakandimoza vari meno jamgaka vakanjamkira handidiko kana sine basa sanditombo ndikuzva nditombo muzungu ndiyari kuna chicha kuna zvakadaro inda handidiko kanzo handitombo ndikuzviwa ndobva yangu pera yakadaro. Saka kuti chaziva kuti chokwadi ndechipi ndo patakamira right now. Patimire right now ndo patimire apa ndiri kuudza apa pekuti so far hakuna asandave neevidence. Chero vanhu ndakanga ndakadzvara zvanhu zvangu guys. Ndikandibvudze chokwadi pamberi paMwari handidi kunyepera muri my cup of tea zimi. Ndakadzvara vanhu vangu zvona ndakabhadhara kuti vapute vachiita movement kuti tiwane evidence. Nokuti V11 ndakakosha. Handimaona muri vanokurambira sachita zvinhu zvake nekusaidi. Handimaona ndakadzvara vanhu vangu V11 ndokuti chi paanongonoti pfe kwaari kunzi ari kuchengetwa kwaari kugara vobva vandiudzawo kuti chi kuti tamona munhu apinda kutora pikicha. So far nanhasi ndakangomirira hakuna chiriko chandati ndapuwa so far. Madetectives angu aindakatumira ngoti my sister tara chokwadi so far hatisati tawana chinhu isu tongotselawo munhu achimboendawo kwaanoenda kubasa wake kana akafura kaendana nepapi yangoita hatina mission yazvasati acomplete. Saka guys this mission are just like that. Mission is not completed yet. Saka takangomira. Handimaona ndokune position yenyaya yangu. Handimaona ndobva ndatumirawo bhururu wake vomumwe wandakakanzirawo ka50. Handimaona kuti anondifera kuna iye ndomene. Handimaona ndomene kuti haufa muridzi chechai muridziwo handika anenge kuti ndichakuku handichazivi nokuti hazvimeke sense ka aifunga kutorashira kuna ava nokuti vachakasara kuAfrica kaisi tiri kuno kuti rega ndibve ndabatsirira kune ava nokuti vabve kana vachigara vabva vachingogara kuno kuAfrica but it seems as vanenge ari kuti ndeyava vamwe baba ava ari kuti ndeyava vamwe baba ava. Saka ndokwangu vanenge vari kuburitswa muequation. Saka handisi kuziva chokwadi guys. Saka nhai iwe Tanaka kana wakanditeerera wakanditarisa come and talk to me ndizive asi ndikungona basa dei kaita yekwedu kuti ndinyatsokuona kuti howa haisi nyama. Dei kaita yekwedu kuti unyatsokuziva kuti kuchihura hakuzvagwi kuchihura hakuzvagwi. Dei kaita yekwedu ndodonamata munamato wewe unyatsokuziva kuti kuchihure hakuzvagwi. Guys chokwadi chakangonaka. Anabuye ikati yekwedu kuti azizoti chihura hachizvagwi nokuti ndopa uchanyatsokona type yevarume kuti varume manje vakaoma. Unongochengeta woga wokugara mhene ikoko kuti ndibata zvakanaka kuti ndipote ndichida kutengerawo madhaipa e2 pound e2 rand aya. Otherwise unofa nendamo wangu pafair chaiko chaiko. Saka ini guys ndo pakamira nyaya apa ndo patakamira right now. Saka mukazoona zvinhu zvimasititi mungotora asimena chati pafeedback kana evidence yangobatwa vanhu vangu vangobata something chete aukamenzeri kuti guys vanhu vaya vakazobata munhu achitopinda kureva kuti possibilities 99.9%. Handisi maona ndongodzoka zvindodini ndokutaurira kwanzi motora mwana unondishurira naiwe koni kana pavanenge vachivhusana makumbo ini wakambondionavo ndiripo ndakabasa malighting wakambondiona wangu tu hausi kuvaona tu ava they are enough tu ivava they are very enough. Kanzi just like when father dies anzi it's got nothing to do with me just like when father dies Tanga will have no crime to pay. Haiwa it has got nothing to do with me kan but ndikona ndezvikana zvokuti kuona kuti howa isi nyama. Kanje ndivandi kupiko vadzirevani hambi asi vatevera kudiaspora kwamene uchamitira visa kuti atevera atizi takatomira kuona kuti game redu chapera sei kana zviri zveko kana kuti kuri kurasiswa mepe kuti zvakakamuzere dzangu takatomira kuona. Handimaona toda kunyatsa kutoona kuti tione zvinosvika kupi. Saka ini guys ndo zviri kwangu izvi ndafura musangana nditi hatidi zvemastreet kuti kwai munhu anenge adogara pasi kwai ndanyora nyaya ndanyora guwa kwai ndanyora guwa rega ndinokanda kwapamela aiwa isu redu tounza toga guwa tounza toga pamela ndotora pano tataura kudai kana achida
anti anogona kuzongo clip renyu haatori video rangu haatoguma video kana achiti ndatomupa consent akatora ndokumbirawo ndoti ndigona kuti handisinitora handirovi necopyright but ukatora ndisina kukumbira zvokuda kundiwachisa kuti vanhu handituke ndorova necopyright handimona unongovhura rovha kwafuti ukavhura mapeji 3 times achivharwa unogona kubanwa pasocial media zvachose handimona saka ndo zvatinenge tichingotitaura izvozvo saka ndati muone kuti mujolo uyu handimazviona hausi wako chete uri kutambudza vakadzi kungoti ininika handizi kuti ndingati kudini guys ndakango tikuri munhu kuti I just take it easy so nchingo amene zvinenge zvichikoitika so handimona handinyanyi kuti ndozvisa pamoyo ndobva ndabatika ndobva ndatotikotadza kudlana kuti kudini ndotodla kwere zvokuti kudi ene ndichiziva ati haupengi kudzifodora chaiko handiregi nekuti kwandakabva ndokwakuri handimona kwandakaenda zvandakaona ndo zvakawanda handimona kwazvandakaona pano ndo zvakawanda saka handina chandi kuti ndichaona chinyuwani chito chinondivhundutsa nhasi hani muri kuona saka ndoda kungopawo inspiration kukurudzira kune vamwe vechidiki vari kusangana vari kutadza kuhendla zvavari kusangana nazvo mukati memamarriages avari right now avo antimaona kuti vazive hanzi don't you get it ndofunga ndakatodarika stage iyo handichakana tove ndosazvina ndichitozvitaura kudai kana dei handaimbozvitaura dei zvazvinhu zvokuti ndondigwadza kunga totozvitozvichirita handimaona but totozvitaura nokuti nini sizvo handimona so kana varipo vamwe vanoda kufonawo nhamba dzakapinwa handika ndati mungoona muzive kuti nesuwo kudai mujolo inenge ichitongokiringisa tinongokiringa tichiinda handimona mumamereji umu nekwenyuwo saka musazonyanya kunyara site kuti kwai kudi ini kana ndichigona kutaura dzangu ndoga pamhepo surely usuffer depression you can also handika share your story or come and cry to your fellow sisters pano handiti maona takaenda chedu kutakurana mutoro nekuchema right unorara uchichema iwe uchichema munhu achihlesedza kume mwana mwe kana kuti munhu akatota pomunye pezi pomunye iwe uri kureka ndiri kunoka iwe uri kuti umwadori mumunye pezi pomunye mai mwana chogona hapana saka kudori kinditsa kutonye ndokutogona hanzi iri kupinda inopinda mene ndiona kuti wanowafonera ukangobhaza ndogona kutoiona kuti wabhaza ndokufonera bheki alright I think this is yours ndikufonera bheki Hello. Yes, what do you say? That's good. What should I say? Tell us what's going on. Zvatova nemakore asi zvakambondirwadza ndikangozvifunga zvinongondirwadza sometimes but ndakazvirega zvikafura uri kundinzwa takateerera muna 2008 pandakaita mimba yangu yemwana wechi2 tatava kuno kuJoni baba ndobva vatanga kupinda mai mwana munhu akaregedza kuenda kuchechi taenda kuchechi ndobva asiya zvechechi anga kuenda mai mwana Friday Saturday Sunday unozongomuona Monday akubva nechekubasa zvinhu zvikatanga kuchinja mumba apo mimba yakadai mai mwana haugoni kushanda haugoni kuenda kubasa nemasituations because ndairwara pakatomboita imwe time yekuti ndakarwara asipo ndikaendeswa kuchipatara nevanhu vataigara imomo mujaradha ndobva taenda kuchipatara ndikanogara kuchipatara Friday Saturday Sunday ndobva azouya yatova Wednesday akuya kuita zvokuvhundukira unoona munhu kana akusvika nenge akungoita kahuchangamu baby seusina kufona kuti urikurwara manje hausiona kuti uri kundinyadzisa munoziva varumeka
munhu wechirume inini yangu izvezvi ndikamona tinongoseka zvokuti kuflita haumboregi kuflita, but otherwise handina hanya nemunhu uyu inonzi Tsvimbo yaMozisi ane tsvimbo kumberi uyu. Handirambi hangu kuti kune varume vari right kuyane tsvimbo kumberi, asi zvinhu zvevanhu ava zvinodziva. Unoziva unombofunga kuti ko ndikaripresa ndikariura unozati vanhu ava vanorwadza. Unozati ndaiti kana ndikapinda mumachira jira ndainzwa kuti rinorema, ndainzwa kunge jira rikunditsingira pamwoyo pangu kuti panyanyorwadza ndakavata ndichiwa kuti ndiri kurwadziwa. Mazati kunosvika kuedze kuti iye munhu iwe chimusheura hope uchingoshanduka pino ino uchichema haumozombochemi kuzhamba kakuti uwiko musodzi nongoyerera kuti munhu akavata hambondibvunze kutikuila sei ukafunga kuti tisi nemazera yavo unotozimumazera yavo unoona munhu achichema musodzi pino kunyoro kuchembera iro gumbo remberi iro tsvimbo yemberi. Ndinongoona vamwe vanhu vachipinda mumastreet umu vachirwira munhu shuwa ungarwire kurwa kutoita kukakatana nevanhu uchirwira munhurume. Mai mwana munhu uyu anongofunga mangwana kufuma asipo kudzima foni kana kuchinja foni namba kana kusaziva kuti aripi. Saka kungokurudzira vamwe vechidiki kuti veduwe ukangoona kuti zvachinja dzidzai kushanda. Munhu zvishandire uite mari yako. Munhu akangoda kuti anoda kuinda pack the bags kuti aiwa fambai zvakanaka bamamwana tinotenda makandipa hangu hama dzakanaka idzi ndinosara hangu ndichirera zvakangonaka dani kuti munongodhonzana pamastreet umu kana kunorwisana kumabasa uku kusvika matengerana matsotsi nezvinhu zvisina basa. Kana usasadiwi hauchadiwi. Asi naikona hazvishamisi vanhu vachidhonzana paya vanenge vachizogura chairo chacho chii igumbo reitumbo yemberi kungodhonza ina hangu handizivi hangu vane energy iyoyo handinombobvira ndaita energy because unotoona munhu otoita simba kutokunyorera message kuti ndaona phone number yako pafoni yemurume wangu. Ndiani murume wenyu? Nhai mama. Murume wangu nike. Makachata rini? Hapana muchato. Aiwa ndongomuziva atigari tese but munhu wangu is going to be a husband to be. Utongoona kuti ava vanopenga. Kungomubvunza mune zvakanaka munomboziva kuti ndini ndiri kuwacha mawekisutu, ndini ndiri kuaina, ndini ndiri kubikira murume iyeye wamuri kuona akagwinya. Zvese izvozvo kuzara kusira muchinjana mashoko zvese izvozvo obva tsvimbo yaMozisi. Anotanga iye kukubloka because watomuudza chokwadi kuti ndiwe uri kuita zvese. Anomaona. Inini ndakatombosangana nazvo about 5 times. Munhu angobva achikondifonera iwe hure iwe koma ndituka ndadiko. Vanhukadzi sometimes we have to respect each other because vanhu ava vanonyepa hatizive zvavanoita. Kana inini ndikaona kuti ndakanyengwa handivenge efellow sister kuti ari kudanana nanhingi
nekuti munhu hatizivi akanosvika kuna that fellow sister kuti anotaura kuti kudii nezvangu. But vanhukadzi tinoda zvekutsikana. Ukangoona chete kuti okay, ndini ndatova panyanga, ndakutodzikisira mumwe. Kana zvaakwaari zvaakurwadza. Zvinokurwadza because munhu achinje unhu hwake. Izvo hazvife zvakaitika. Unonditorera akasvika kauri munogara 2-3 months atanga. Wakutoona kushaya kwake manje, wakutofunga kuti ngi anga power bank tablet power bank achinji chinokushinja kuti anachita ave nepower bank ndise pafoni. Okay. Taurei vana vavambochinje. Inini ndakarwadziwa kusvika mwana ndabereka hangu mwana wangu, ndikagara ndikatanga kushanda mwana ane mwedzi. Lucky enough ndakaona murungu ane rudo. Pandakasvika ndikamuudza kuti ndine mucheche, ndobva atongoti aiwa ndichakuindisira hangu mwana kupreschool, ndichatenga hangu mapambasi ndobhadhara preschool. Ndo pandakatenda Mwari ipapo. Ndikashinga kuenda kubasa. Munoziva kuti that mwedzi wekutanga unobva watanga kuonekera. Wechi2 unenge watobuda mudambudziko rawanga uri. Anobva atoona echange kwauri manje akuda kuti azvisedere. Inini ndakabva ndatoita distance zveshuwa kuti handichada zvekushandisiwa. Ndikakuona wageza angada kudzoka kuti azokupama. Anokurova nepepa 2. Pepa 2 ndo paunofa kuti ndo paunofa kupinda muguva. Saka ndakabva ndatoti handisi kuda. Nyangwe takagara zveshuwa mwana kusvika 5 years. Tichigara same roof, under the same roof, tichibika pamwe chete. Pakuita apa ndo pandaikakata mai mwana. Maira ndira rendakapfeka nemajini. Aizi unoramba kuita muri mukadzi wake. Handidi. Ndicharipa ndakatadza ndichadini ndoti handidi. Handisi kuedha guys, aipedha iedhi munotongozofona kana vadonha munofona. Alright, regai ndipedzise hangu. But inini hangu takazongosiyana. Tikango iye zvino rangova rombe rinongomberereka neJoni, handisi kuti aripi. Haatombosapoti nevana, but handina kana basa nazvo because I can afford. But vana vanotombovhunza, vanodawo kuti vanongonzwawo voice yababa. Ndo zvinondini, but vatokura zvavo ndakatoti zvitori nani. Mungangoenda ikoko mungapiwa namba munongofona halo dedi muri sei zvapera. Inini handidi kutaura naro romberi. Ndakabva mazviri. Ndinotenda hangu sisime. Thank you very much Paula, thank you very much maita basa. Thank you. Right. Varipo vamwe guys vanotorimo mukati memasituation akadaro right now. Ndisopona yope. Editing system. For 19 guys vanotori masituations akadaro guys izvozvi anototi nditorimo musituation mene ndibotira kubaira fuchaje. Nditorimo musituation right now. Yeah. Nditorimo situation right now arida kusama kuto atorimo imomo situation right now as we speak. Urimo situation yakadaro guys. 419 angachiti edha ndikwanisa kuedha iPad iedhe toda kungoti titry protectana. Saka you can call phone chat ngoita zvokufona tinzwe kuti kwenyu kuri sei. Are you okay guys? Muri kufara here kudzimba uko? Is everything vana baba vari kuya kudzimba here? What are you going through? Muri kusangana nechi chamuri kusangana nacho? Chii zviri kuitika? Vari kuya kuseni here? Vari kuita sei vana baba ava? Munonyara henyu asi nyaya dzenyu munenge makazara nadzo kuseni muchienda nadzo kwandiri. Tazoi palive makunyara kuti mutaure ofucho unotosangana nemunhu anenge ane dambudziko rakafanana nerakati akapinda mune rakafanira akatokubatsira.
kuseri kwamunozara kuya muchichema kwakuya ndo dhei racho kai ndekuti muchiuya muchinyatsokutaura pane vamwewo handimoona kana wakasunduka zvako ndo dhei racho tuchitaura kune vamwewo ukwanise kudini ukwanise kunzwawo vamwe kuti zviri kufamba sei hanzi mudziva muri kupi kusangofona hako kuti maybe kunyarawo kana kuti kudini but kuseri kumawhatsapp kwangu kunogara uchipisa uko kunopisa nenyaya idzodzidzi kunopisa nenyaya dzekuti varume ava vanobuda nyuwani mai mwana inini ndakatozvidza kuti pane vanogara chimuzati kwai simedi munenge muchingomirira zvikadaro munogara munenge muchigara ini guys ndakataura kuti I will show him pepe ndirimo mukati wotowoto tinongoonesana nhamo tirimo mukati momo unongochitawo stress nekuside stress ndinoto guys ndina ndakadai so ipepa muchina ndakadai so musa nditori mabasa kuwanda muchitondona ndakadai kudai nditori mabasa kuwanda chaiwo papa zvokuti hakuna peace for the wicked no peace for the wicked guys nditori mabasa kuwanda kudai nokuti ndakangozva kuti aiwaka kokuchata chembera kokuchati kwai ndoda kuita move on ndichidepi tochingoitirana pano but tichangoonesana ndondo pano tichangopedzerana ipapa hello dear hello zviri sei muri sei simeni mushe kuri sei tiripo ndakambosanganawo nenyaya yakadaro I think so is last day ndiri musikana aitoshandira zvakanaka nchishandira ndobva ndasangana iyo yedu iyo yekuti toda mamarriage pressure ndobva ndasangana nemukomana nemurume akatane vana vake 2 ina nditone chibusiness changu ndaita zvekubika chikafu ndobva tatanga kudanana zvekuti ndaimufisitira umba kwake aishoigara nevana vake 2 vasikana mai vachona vakanga varambana mai vachona murume ndewekuzimbabwe mukadzi mai vana vanga ndiwe muno South Africa so vanga vakarambana vana vadiki vana vachona umwe vachona ane 6 years umwe ari 8 vasikana vana so ndaiti ndapedza basa rangu nondaigara ndega taitorenda flat neshamwari yangu ndaiti ndapedza basa ndotoenda kumba kwake ndonomuona mangwana makuseni ndomuka ndogesa vana voenda kucreche voenda kuchikoro ini ndozosara ndogeza ndobuda ndotanga ndasvika kumba kwangu ndonochinja then ndozoenda muvhura shop yangu zvadaro tagara nokadzi ringe 3 months ndobva azonditi muri kuninzwa tikunzwa ndobva azonditi inini tendedzwa kupedza basa handisi kudzifarira ndakati manje ndozosvika musasei zvikanzi ndauda kutiita sei tigare tese ndakati okay but ndifanira kuti ndiudze mumwe wangu andiri kushaya naye nekuti fere riri kudhura so manje kuti ndimusiye ndisina kumupa notisi azvita sei hazvibude zvikanzi alright ndokupa 1 month ndakati alright vandamupa 1 month vanipa 1 month iya vandaudza shamwari yangu zvinenge angane mukomana wake pamuti okay ndakunokutsvagira rimwe flat uchigara ndikubhadharire abhadhare ega atoenda shamwari yangu ini ndakuchigara nemufesi wangu uya mufesi wangu ane vana vake ina handina mwana totally ndakaita mwana akafa so handitorina mwana ndaitsvagawo munhu wekuti ndite stable naye ndokwanisa kuita mwana ndakugara tikugara tamu 4 months ndabata nhombo bvandamuudza paatina unotesta bvandatesta paya ndichiri kugara kwangu kumba aiti everyday ndichibuda mumba make everyday aindipa mari everyday simili aindipa mari kana stoko yako iri kushota kana mari yemafuta ekuzora handiti takuchigara tese bvaunoti do zvikanzi abvaunoti nofunga mari yangu enda kuchisevha ndakuchitumira kumusha kuna mama wangu mari yangu yekushopu handichabhadhira rende handichaita sei abvati kana musikana uyu akutoita marika ndobvati kana iwe uchida nezvangu watova nenhumbu ndikati zvikanzi chisiya basa ndikati aiwa ina ndita sei handisiye basa ndongosiya basa sei nofunga ndakaudza landlord wangu wekushopu yandaishandira ndikati so vakati kuti iwe usiye hazviite iwe chitsvaga kuti anoshanda then iwe uchipota chitenga stoku we uri kupi uri kumba so ndakaona kuti zvazvisabhadhara handichakwanisa
kuti ndiende kushopu kwenumbe ane 2 months manje apa ndiri kurwara ndiri kurutsa ndasiya basa riya ndavharisa shopu yangu sisimeli zvatanga murume akati andikwanisa ndakazvifunga ka ndonzwa kuda kuchema chaiko chemapo murume uya anga akuti kana abuda makuseni aigona kubuda ndikamuti ndoda mari yemafuta ndada kupa maconditions kune clear muri kuiziva clear yemuzvigaba zveblue ndomudza kuti but bebi ndaisazora mafuta aya ona mafuta akundizoresa ona so zvikanzi kana usingadi chipinda mufeselini ese tese pamba panapa ndayatinozora sipo taigeza negreen bar ini ndandisina kuzvijaira izvozvo tanda kugeza neidzi dzegreen idzi sunlight okay ndambotanga chingoti pamwe inhumbu yakuti ativengane pamwe inhumbu akazengisimeli ndisina chana mutadzira fana kudii akubuda nevana vake akumuka makusendiseni kuma5 ogesa vana vake obuda operekedza vana vake kuchikoro after that odzoka okeya dhora ondikira mumba obuda oenda ondisiya ndiri mumba kochi onzi handisikwa zvekutaura kochi nhai handisikwa zvekutaura iniwo handidi kunyepapo ndakati chitema kuna wari chandakazoita ndapandazomudza mumwe musi azowana rimwe basa because munhu anoita zvekushandira azora basa but kwankuri kuri basa kwaenda saka munhu iye kuti anga angondishandisa akuda kungondishandisa kuti ndimuchengetere vana like ini nanga sisina basa neni akuda kungoita kuti ndimuchengetere vana takati ini angokwana kuchengesera vana 200 pashi pamwana takuchibhadhara because iwo kandisaende kubasa ndigare pamba ndite mukadzi wepamba so nawo manje kana wakunditi chikafu akada kubika ndiye anga kutobika ini nakunditambidza kubika mapoto ndakati okay ndafunga kuti ndita sei ndiende kumba unditengere preparation ndiende kuzimbabwe zvikanzi alright haisi nyaya ndichakutengera preparation uita sei orwa pasi ndikati iripo ndobvazowana basa kwaida kuenda ndikati ina ndichakwanisa kutinisa richi nevana vako fonda nevana vaita sei basa rine vana akati iripo ndobva buda bvaenda nevana vake so manje anga kuti kana kudzoka vobva ikoko vadya kumba ouya otenga cabbage kana murodhi musikana kakasvava ouya obika oti munhu ise ngaadya ndikasingadi oregedza akazoita munadzine iye aisadya aingoti nyebvura zvezvedisguise zvekungonyepera kuti but waitonyatsonoti vana vanototaura kuti vanotona vaidifarira mama tadya chakati mama tadya chakati vange varana remukaradhi naizvona mukaradhi so manje vaisagona kuti vafinoitaura nechirungu vanzi iwe uri kudzidzisa vana vangu broken english vana vangu kanda kuto nevana vana vofurwa kana tasvika kumba musatauri namairairai vasiye vakadaro vano manje otaura mama tanzina tiri tisataure nemi ndoti kosimba sorry ko muzviitirei zvonzi kudzidzisa vana vangu broken english okay ndonyarara zvangu ndorara sisimeli ndairara pamubhedha paipai ndotanga kurutsa zvonzi otora vana vake obuda navo panzi onotenga jiki kana pasitorina jiki aitobuda kunotsvaga takshop unotenga jiki ogokoropa ogovhura mawindo sisimeli ogovhura mawindo indakarara ndakatarisa kudai misodzi ichingoerera kuti mwari ndiri musikana wana anoshandira inati miriri mari yemukomana kana kuti ndoda kupiwa mari nemunhu ndoda kushandira yes yevakomana ibenefit kana izondipo anondipo wake ndakabatikana kuti ndiudze mai vangu ndovaudza ndichiti kudii ndiudza nzadzi yangu ndoudza ndichiti kudii ndakungotambura ndiri ndega paya ndakungotambura ndakatozano ndiripi tu kuti nditsvake basa ndoritsvaga ndichiti kudii ende ini ndikatsvaga basa ndoriwana kunyange pai kuti ndinoudza lendo wangu kuti ndidzoke ndishande pashop pavo paya ndishande then ndozovapa mari kana ndapika nhumbu ndoita sei handisokwanisa kushanda ndoita sei foni yangu abva amukabvai nomusi bva amukabva anoisa foni yangu mumvura inopisa makuseni vaisa foni yangu mvura inopisa ko foni yangu zvikanzi handisi kuziva kettle ndo yanga ichibuda mvura pawakaiisa saka mvura yairasika mubva uchachichera pafoni yako handisisina foni okay
ndobva ndazopuwa foni nemumwe munhu wobva andipowo foni ndakuchitanga kuchitaura ndati ndobva ndagara pasi ndakati no Mwari ka ndimuchaita munana yenyu kubva nhasi ini nyaya ise ndaipira kwamuri handisina kana pekutangira handisina kana kuti ndoudza ani panapa isimera handidi kunyepa akandipa akazondikati ndakuda mari ndipe mari yepreparation ndiende kunotenga preparation ndiende kupi Gomba ndamunyepera manje ndikati mama wangu vanditi ndogona kungofa saka nanzi vaenda kuchechi saka nanzi ndita sei nduye kumba fast zvikati so okay vandipaka yakandipa 2.8 panaenda kwakamedzi panenda pamo panaenda kwakamedzi kana unotenga preparation yangu ndatenga preparation yangu pandaisa nhumbi iri mu2 months kai ndobva ndati zvinhu zvachika zvaita sei ndakatoenda maslipi everything ndikamuratidza zvikanzi okay ndati azvibati zvinhu zvashota pashota zvishoma negrosari ndobva azoyabva andipa imi 2000 yamu 4.8 kai ndobva grosari yandazototenga mari ndobva ndaichengetedza pandaisa pai aside ndaichengeta mari atoichengetesa samwe right nhumba isati haisi kubudikira but kutesta everything takatesta zvese akazviona kurwara kwesika ndiri kuona but angasina keneni angasachatondi handizivi kuti chanchiri chii imeli ndakabva ndabuda like angakundiranidza kuti ndisafambi ndobva ndaenda kuakamedzi kwebva ndatora maplastic bva ndatora hembe dzangu dzekudhara dzese nemapilo andaimboshandisa kumba kwangu vandabvisa mastapu bva ndaisa maplastic ekuakamedzi aya bva ndatora hembe dzedziya nemaslipa angu bva ndadzokera kupi kuakamedzi kuya ndakanoti ndaitotengera preparation someone so mwana wakakaita sei akafa ndakuda mari yangu back ndava ndatora mari sisimeni ndakamhanya ndakanobvisa nhumbu iya ndandisina plan ndandisina bva ndaenda kwadhokta muri kunenzwa takateerera kuti makunobvisa nhumbu ndobva ndaenda kwadhokta fananzi 1.5 nhumbu yako chiri diki zvinenge inoti handisi murume yakasasa ndibate tisasara iyanga kutora vana vake akundorara nevana vake ndairara mubedroom tiri ndega iye akundorara aishandisa 2 rooms akundorara nevana vake mukitchen pafloor pasi pamatails owanza mablanketi semwa chaiko chaiko ndati kusemwa chaiko chaiko ini ndakurara pamubhedha akasadekana kuti ndichaguma vana vake akati okay ndobva ndamubuka makusenzere bva ndandobvisa nhumbu yangu bva ndandobviswa nhumbu yangu 3 hours nhumbu yangu yaita sei yanga yabva but ndairwadziwa right manje nhumbu yayo yabva kati baba ndauda kuvanyisa chaiko chaiko because angaita zvinhu zvezvekuti unozoti kana ukaona ndopakunzi vanonzi mastep mother anotrita vana vevarume bhedi but munhu unenge uchitwa zvotanga nevabereki vabereki vava saka iwo uchadzinda kumba usina nhumbu wakati nhumbu yaindepi kumurume chimira ndakutosvika panyaya yachona handiti ndatonochinja mari ndatopuwa mari yangu kwakamedzi kwei ndadzoka plus ka2000 kari kusaidi plus ka2.8 aka ndapuwa kamari kangu kwakamedzi kwei ndadzoka ndabvisa nhumbu ndapedza kubvisa nhumbu iya vandagara ndakuchitsvaga chii ndakupinzwa mumagrupu ndakufundira vanhu ndikutsvaga basa chero guest house chero bai chero basa raita seramuka ndikutsvaga chi basa ndamumagrupu ndakuudza vanhu ndikutsvaga basa then ndobva aiye manje saka akona ndakugeza ndakuchinyatsogeza manje zvezvangu zvezvo zvakandona ndiri ndakuchiluka fresh zvakamunetsa zvikati munhu akuchinja ndobva ndamuti ini ndakudada sei ndobva ndafondera mumwe maiguru vangu ndikati ndakuenda kumusha zvikanisa unogona kumusha mari yebhasa ndisati ndakupa mari unofanira kuti uende kumusha une zvisi zvakakwana ndikati nokuti basa ranga rawanika manje zvikanzi apa tisina kuaita sei kwakuenda wakuzvarira pano ndikati handikuzvarira pano sei iwewo hapana chaichaita ka hatisi murume nemukadzi handiti ukataura zvakuti kanoda kuenda unoenda so ndada kuti ndichienda vandafanira naiguru vangu ndobva vauya ndobva ndabuda iyewo akabva abuda abva aenda ndakatosobva iye asipo vandatora zvinhu zvangu akabva abuda nevana vake vanangotora zvinhu zvangu ndobva tahaya motikari vandaenda kwamaiguru vangu vandasiya zvinhu kwamaiguru vangu ndobva ndaenda kubasa so vanditanga kushanda handakumublocka
vatoona musikana life yake yakuchinja, musikana life yake yakuchinja, akuchida kuti handichisina. Saka ingoti wakaita ndane mwana, ndamudza ndane mwana, akatanga kundisendera mari, achindisendera mari pandazomudza chokwadi. Ndakati sori zvako, nhumbi yako ndikaibvisa musi wakati. Ndobva ndamusendera chislip changa ndapuwa kwadokta unzi kana pane chine chaitika anything unofanira kudzoka. Ndamusendera pandabva ndasiyana naye. So like now inini ndinokurudzira kuti vakadzi kana kuti vasikana ngatishandei, usamirire munhu. Ende vanhu vanonzi varume kana murume kana asina kukurora kukubvisira mari anokura senonsense, anokona usiri munhu. Chero wakabvisigwa kola, chero wakabvisigwa chaiko, chero vakabvisigwa mari, vamwe vakada kunyatsa achitaura chokwadi apa vari kubatwa kunge dozvi, vakabvisigwa mari. Kana murume chita chingangopanduka, especially kana angonyenga akapanduka, zvavhara. Ndivabvunze vakadza nokudza sisimeri hapana chinhu chinoratidza chekuti munhu anoudza vana vake kuti but ndiri kuvagezesa vana, ndiri kuvabikira chikafu, ndiri kuvafidha. Oto ipapo pachina padaidana naye ndichienda kumba kwake, ndichidzoka kumba kwake, ndichienda kumba kwake padaigara ndega ndichiita zvokuvhistira. Akasina tauri namai vana vake, but kubva pandakatanga kugara naye ndakuti ndane nhumbi ne1 month akapfuurira mukadzi wake mai vana vake. Mai vana vachifuna everyday manheru autaura nevana everyday manheru. Svika pandamubvunza kuti nai ko saka mai avanofuna manheru everyday why ko kuti avafune masikati zvikanzi andikasina time. Ndomubvunza kufura bhozi ndamai vana vangu. Ndakati hapana chakashata. Achiudza vana vake kuti vana vake vakazonge vakundipandukira zvino vakundituka. Nomwe yeudzwa nababa vacho sisi mimi ndikutokuudzai kumira apa kunditarisa kudai hanzi muchaenda rini makaenda musadzoke ndisina chandatadza ndichingoti Mwari apa une nhumbu uri kurwara hauna kana senti. So varume ndo zvavari, varume ndo zvavari. But nezvo ndangwara manje sisimelini kana kutomboti ndaroorwa kana kuti handisanda kuroorwa hangu for now ina handichada, handidi kunyeperai. Kuroorwa handichada, ndaright. Asi une boyfriend ako? Ndaright. Boyfriend ndinayo, but manje boyfriend ndanayo, but ndakutya manje. Saka boyfriend wakaitira apa, boyfriend wakarisasadi zvokuroorwa uri kuidii boyfriend? Like mozoti pane pompo kuti unongoda kuti unongofonerwawo pafoni, but zvokuti tionane nemukomana tinongoonana apo neapo. Like now angachinditi iye arikuda zvekuti tigare naye kana kuti andirore. Ndakati no, iwewe kana uchikwanisa ndivhurire mabhizinesi naye, ini kuroorwa ndichada kuroora hakumwe munhu. Kana uchida mwana nini ndivhurire mabhizinesi. Wandivhurira mabhizinesi wondiendesa kuchikoro ndokuitira mwana kana uchida izvozvo. Kana watadzawo izvozvo sine linyanzi rachandokwanisa kuti handidi kunyeperai, handichada. Ndaright for now ndikuzvishandira, ndinodya zvandinoda auti ndozvoendera, ndozviendesa. Mai vangu mari ndovatumira, handina chinondinetsa. Handisina kana stress nemunhu, handina kana stress. Saka iboyfriend ungori mujolo zvavo kuti kana wangofunga kusevhisiwawo anongouya nenzvimbo yake yamozisiya ungosevhisa woenda zvake? Handishambozvifunga kana zvokusevhiswa zvazvina. Just fine, like ndatongotiwo ndiri kuuya, ndikatoni ndiri kuuya kumba kwake haarambe ndotongoenda because ndakanyatsomuudza. And boyfriend ika takasangana panhamo, like ndabvisa nhumbi yemunhu yeyo, ndobva kwatofiwa somewhere, ndobva ndatoenda ndokusangana kwandakaita nemunhu, vatondibvunza kuti unogara nani, ndikatomuudza kuti ndogara nani nemurume so zvakamira zvakadai. Saka makaita rebound. So manje anonyatsoziva. Makaita rebound. So manje anoziva zvese. Saka munhu wekuti haasi kundipa pressure, but ndakamuudza ndikati nini kuroorwa ine handichada zvokuti ndigare nemurume, handichada because ndopesa ndazoita zvinhu zvisizvo, because ndikazopinda mumba memeka ndoenda kupinda nechigandanga, like kuti handenda kumuita zvinhu zvisiri izvo, so handichada.
Ndichada but semunhu wemukadzi hauzoshayiwo kuti wozotoelo kana kuti waswera sei wamuka sei kana kuti ndozvandakungoda hangu but for now ndiri right. So kuvakadzi ngatingwarei. Varume zvinezvi varume vapanduka dzamhuka shumba chaidzo shumba. So ameno kana pane vari kunditeerera vari kundinzwa ipeni iyoyo yandakararama yairwadza zvokuti kana mai vangu ndikavaudza ndakanyatsogara pasi inyaya kuti zvandikutaura pafoni but ndakanyatsoitaura straight inyaya inorwadza ndakararama life inorwadza munhu anenge akusisa basa akupromisa zvinhu zvisipo ndotokuroora ndotokuda kuti tiite mukadzi wangu apo kupi anofunga aitoti mukadzi uyu ndikati ndinomusafisa kana azvara kana kuti unozoti pane varume vanongoda kungoti kana kuti munhu ungonzwa kuti hapane musikana ari apapa musikana uyu anosvita akapenga kana kuti chichi anosvita hanyengiriri varume ndofunga kuti ndinofunga murume uyu ndo mawiri akaita mulife mangu kuti chimwe ndikuratidza kuti ndinomuchipisa because yanga kuti wakuchinyara kufamba murodhi nekuda kunyara kuti wane nhumbu. Ndakati no hanyari kufamba nokuti ndane nhumbu basi zvikanzibuda kaufambi like ndikamudza kuti nditengerewo kana mango chaichaiyo mengo murodhi nditengerewo mengo ye5 rand andodza kuti handina mari yacho but vaona vana vake vakabata zvinhu vachiuya kumba achibva kushopu navo vanenge vakaita kutakura zvinhu zvokuti vana vachinayo vanayo kuti vakajaidzwa aingoda musikana webasa chete wanga uri musikana wake webasa but mwari ngaave naye hake kana aida kunditire musikana webasa but chinondinetsa ndechekuti akandiona ndikaposta mastatus angu ndikaposta like now akandiona ndikaposta mastatus angu anotanga kundifonera ndikuda mwana wangu ndinzati mwana kunaanzira kwadhokta ngainanzira kwadhokta kuabortion clinic uku ngainanzira kuabortion clinic mwana wake ndamudza ndikati inini handisisina mwana wako mukomana wachinaye because last weekend ndandiri mukomana wangu ndikati munhu yaari kuita sei ari kutondinetsa zvikanzi ndipe nditaure naye ndikati no hautauri naye ndopandozoita problem nemima baba ipapa ndopande problem nemimira ndikudze chokwadi pakuti papanapa munotiudza mwe mutati hatichadi zvokurogwa hatichadi varume ava handika asi mune vakomana venyu munovadii musikadzani zvokurogwa nokuti pane munhu anoda kungove newe here asikadi kuhorora at some point achapopa that question nekuti I want to marry you. No taura chokwadi kumunhu ini ndakamuudza chokwadi ini kuroorwa handichada inini handichada sa iye hadiwo zvokuroora ndakamuudza ndamuudza even kana nhasi andichotaura pafoni ndikati ndinoda kuita single mother ane zvinhu zvake manzwa ndichichengeta vana vangu kana iwe usingakwanisi uri handi uda mwana nini ka yes ndivhurire business apa rine musoro ndokuitawo nhumbu saka ari zvacho saka ari kutoronga zvekuti muzvarire futi mwana muchitoita nyoro aiwa nyoro hatisi kuita simela kumwana arizoitwa seiko kumwana wacho munozomuita sei simeli ndachinja aiwa kamunin'ina wangu kumwana anozomuita kana achida mwana newe mwana muchamuita seiko mwaitika nekondomu mwana anoita kapanyoro ndizvasisinelika zvinhu zvatukuto like nyaya ndiri kutaura haina kuitika kudhara nyaya ndiri kuitika nemunhu uyu haina kuitika kudhara so nemukomana tinogara kure nekurisa kure nekure chaiko zvokuti iye anotondibvunzawo kuti saka wakufunga kuti chii achitondibvunza nhasi chaicho ndikarapa napa achiti uda kuita chii ndakati so ndoda kuti zvakati une license ndikati handina zvikanzi alright saka ndotanga nelicense here kuti alright ndione kuti ndinokuda ndotanga ndokutoresa license here ndikati ya kana utoresa license harisiro dhore kuti urare neni ndisina beba because ini handina chandoshandisa handina unye pasimela handina chandoshandisa ende handisisina mafeelings ezvekuti ndozoda kurara nemurume handichisina kana kuti ndofunga nezera rako iroriro nezera rako iro ndakanyakurwadziwa svika pakuti like ndoshanda paguest house handiti so ndogara ipapo like murume wangu ndakamuudza everything
pandakatanga basa pandakasiyana nemurume ndakamuudza zvese everything. So dzimwe dzenguva anotonditi kana achiuya posi anoti achiuya achitora mari achingota seachienda. Dzimwe dzenguva akutondifarira akutondona kunge ndato family yake kwaari. So anotouya dzimwe dzenguva kana achienda out otonditi handi out totoenda out odzoka ondisiya. Mukadzi otouya nditora otondisiya. Izvo akutondifarira nepamusaka pokuti pamwe handichisina varume mukomana kuti ndinotekiteki nemukomana kana kuti ndoda varume too much. Because munhu yakandikanganisa simele akandikanganisa too much. Ndakakanganisa nasingamboiti handidi kunyepa. Kukanganisa yakakanganisa zvechokwadi asi kuti pakukanganisa kwacho wakaita wakabva wanowira futi mumaoko omwe kurufu. Ukanowira maoko mumwe ini ndoziva munhu anoti ndakanatsorwadziwa chako chaka akanzi mhoro ine murume ka anzokupfira kumeso chine munzwe parufu apa pakakuti ndisonge ndavira uyu murume uyu parufu apa handitambisa nhumbu iya ndabvisa nhumbu iya iyi ini ndiri munhu kuti ndinofarira ngo kumwa like mabhiya mawaini ndofarira kumwa wawa ndofarira kumwa wawa. So munoziva yakaplafuti nhama yachina yanga isiri yekuzimbabwe yanga iri yevanhu vemurumu. Kwalendodho wangu kwekwandairenda shopu wabva watondifonda kuti munhu uyo nomuziva here ashayika chichichichichi kudai. Ndakati andi munozoti ndinogara nemurume yanonetsa chichichi chikanzi mupe foni tauri naye uye vanhu vaikuona ende vanhu vaikusapota ende vanhu vachinaye vaindisapota pashopu pangu handidi kunyepa. Ndobva ndatoti regai ndienda topfeka dresi rangu ndatoenda paya tatoenda kunhamo tadzoka. Munongoziva nhamo dzemumasouth Africa kuti vanhu vanomwa chichichi. Ini ndiri kubva ndiri mumereji ka mari yekuti nditenge ndoiwana kupi handina. Naiweshakira yandipo zvedoro glasi yondidirirawo glasi yamandingoti ka ndagarisa regai ndinozvimwira zvangu ndidadi iyo yandipowo dorewe taratsinzwe. Ndobva shamwari yangu atoti my friend mwana wamai vavo pashopa ndachati my friend yati dai chichichichi mukomana wake weshamwari yangu yatouyawo munoziva kuti unopedzisa wakungonyara kungoti vanhu ungomwa zvinhu zviri kutengwa nevamwe chichichichi. Ndakati ina handisi musikana akashoreka inongo ndangoshatiswa nemurume uyu ndiyangoita kuti ndisauke but munhu anenge achinya aindiona kunyange pakataka takasauka pachina ito zvona kuti munhu wemusikana achaichai akanyatsomaintenwa munhu musvinu. Aiwa uri musvinu. Ndobva ndatoona mukomana uye mukomana ndobva atondidenza angane moti yake svinu zvani zvinhu zvake munhu wachiona. Bva atondidenza ndakatotaura naye ndakatodzikamira akati iwe unobva kuzimbabwe ndikati bva atoti kana nini ndobva chii kuzimbabwe but mai vangu ndiri munomu. Zvikanzi unomwa chii ndikati amalora zvikanzi handi totenga tatobva pana mupepe tatoenda kunotenga takutotaura nyaya unoda kuzoendeswa out rini ndikati ini ndine murume out apa ndakavamudza chokwadi ndandogara nemurume zvikanzi unogara nemurume saka ndichakuona sei mozoti kana uchidana ukamizera rangu ndakumaira 20s koko so kuti ukazonyengwa nemunhu ka mazviwa guys ari kuma-20s ari mudiki mwana uyu ari kuma-20s atoti ini handichadi kuonawo kana varume ari kuma-20s taura kola vari kufona veku-UK ndichakufonderai back. I'll call you back. Kola dropai zvenyu I'll call you back ndokufonderai back. Endera mberi ako ndobva ndamuti because unozoti simeni like zera randiri ndikuma-20s handiti so manje ukazobvunzwa nemunhu une mwana here obva wati hauna mwana like ndandangobva kusangana naye kuti ndichabva ndamutsanangura ndakamboita mwana zvikasodai apanamo zvasingaite handiti ndichatungura ndikuda kungomwa chete ndopedza stress yangu noenda kupi kumba kunovata. Ndava ndangomudza kuti mwana ndichiti ndinaye mwana nemakore make andikati 6 years. Alright, okay, saka unogara nemurume wake nemwana wake ndikati nemwana wangu. Zvikanzi okay, takaenda tikanotenga mamariro edu 2 takadzoka takamwa tatamwa takutofara paipai tafara zvikanzi handi tinoona bhora takutoenda kunodese kunoona bhora because murume ndandamudza kuti ndikuenda kupi kunhamo. Tanga sisina ke basa neni zvokuti angakunditeerera because ndisisina basa kana ndaimbwa kwaari so anga sisina nguva yekundichengera kana kuti anozoteera kana kuti chii. Tobva tatoenda aiwa mukomana ndobva anondidropa pamba
ndati ndidhirope chero pamba ndidhiropa pamba. Mangwana akauya nemari yake anditengera chiro, akanditengera zvimafurutsu, masoseji ake kuti ndimwe tii, ndibvise bhabharasi. Tichingodanana chingodaro until now. Kusvika ndazoona kwandiri kushanda, iye anongoya achinditora kana ndati ndiri kuda kuti ndiuye, anongoya achinditora toenda, then ndospenda ofi yangu ndinaye, ndodzoka kubasa. Kana ndikamuti uya kubasa umbondiona just kungondionawo, akagara ndichitoshanda because pabasa peza busy too much. Oyo otondoona otoenda. So ndisaka ndikuti nezvekurorwa hangu handichada amene pamwe zvichazochinja. Kana iye ari munhu wekuti anoda munhu zveserious anofanira kumbomira. Amene ndiri zvomwe kana ndiri zvaitira ndizvousimiri. Uri right stereki, uri right mwanangu stereki. Asi kuti chiripo ndechekuti chimbomirai musvike pazvi35 apa kuti muti achanda kuda kurogwa muchine ati break chete zvamakaitwa kwavakabvawo. Asi pamberi apo haiwa ndimune motonetsa murume kuti ndirohoro nondirohora rini. Ndimune motonetsa manje so munenge makutonetsa ndini. Sure uchiri mwana mudiki uchiri mudikisa. Mire ndikuudze isisimere. Inini ma20s kwandasvika ukauka. Akusi kuti ndakaita mwana wangu ini ndine 18 years akazofa wacho. Handiti ndine 18 years ndakarambana nemurume ndine 18 years. Urunzwa ndarambana nemurume ndine 18 years ndakatanga kushanda kuHarare uko pagolf club. Ndichishanda ndakambozama. Handichaziva pamwe ndine tsvina kana ndine dhimoni, handichaziva ipapo. Pano ndienda kutoda kutobatsirwa because ndakazama even kuda kutry mamarriages acho. Ndinozama but kudanana nemunhu uchidanana naye muchitowirirana but pakuti unopinda marriage apo unoona kunge usiri chinhu. So manje ndakufunga kuti inini ndichazongoshandiswa. Inini nonga chipo changu chandakati because inini ndakakura ndichengetwa nagogo. Gogo wangu inini vanga vari munhu kuti anoshanda, anoda mari, vakazoshayikawo munhu kuti aida mari too much. Okay. Wabva wandifungidza mumukadzi ari kumandoziva so ari kumaraini kwedu ukoko anotori nekuma47 ivhijini. Mukadzi yeye anotichira akatsvagirwa boyfriend kudai akaita boyfriend musokuti vanovharirana mumba kuti avhurwe virginity hwo kuma47 kwaari ukoko. Murume akamukwira pamusoro kumutsikirira kudai anosumudza murume kujamba kurashira uko murume kudai. Murume anotobuda ari achitiza mumba imomo kana shaviri yarasvika anotori neshavi risingatodi varume. Kodi kungodira pane rimwe rakavhurika ripamusoro perofriji. Okay. Anoita kujambisa murume kuita kujambisa murume hamene kuti dhimonira rinoero kusvetutsa murume kwati zvinofamba sei handizivi asi wadoinda mbiri varumewo. Ari kuzati panenge pane munhu vhijinira kuda kudaro ari manda sei vanenge vachiudzana kuti inda iwewo pane chimucheka chinorapa pasi kuafrika vanenge vachiudzana kuti inda iwewo inda umbonozama enda bvako enda umbonozama memwana vakainda kunozama varume vaita kujambisiwa vose. Kujamba unojambisa zvokutojamba chako zvokuti unojamba hamene kuti unoita sei vanhu dhimoniro kana mweya wacho chingowabata. Ndakamboya panapa ndichikuudzai stori yangu yekuti ndinoti ndakadana nemunhu ndanyura murudo naye munhu iyeye tadanana zvokuti ndonzwa mafeelings naizvo kudaro. Ndino like panguva yangu yekunakirwa yeye ndinomitira zvinhu zvokuti anonyatsoona kana iye egaka so ipapo ndo pandine ndisingazivi manje kuti saka oraiti kana achinakirwa neni so ise achizopanduka anozopanduka nawo kamwe yakani zvimwe zvacho zvinenge zviri mumunhikikiri pamwe zve zviri mubhladhi remunhu amene handarichariziva here amaruri asikana kugarisa apa ndinaro sei ikanitende chitozvumira tondoisa paiko munoziva zvinhu zvekunogai zvokuipai he unotenga zvinhu 1 izvo zvindakatenga macheya asati ane tebhuru unofanwa kutenga tebhuru yacho zvindakagara macheya anokuita hapana ndakatobata maoko ndinomirira tebhuru uyu unotenga zvakasiyana separeta utenge zvakabatana zvinhu zvacho zvakaoma. Right. All right, Kola, thank you very much. Thank you nekutiudzawo nyaya yako timbonzwawo what we go through in the hands of men. Thank you dear. Right, gani mbofonera vakawanda ungachifona ishi
yani mbotanga uya wanga chikona ushu uya ngachitofana direct koga uya alright ndiri direct koga cho taguma kumadhayaris ndichiri kuAfrica chaiko apa ndine marula akawanda siya ndaitengwa nemadhayaris pandakauya pa ndichingomaisa uko ndichingomakanda uko hello. Hi, good evening. Good evening, Pam Jolo. Muri seiko? So, Simelis. That ndimbotaurawo kanyaya kangu. But nyaya yangu yakakura, maybe ndotozoda hayo maybe some other day. All right. Yes, but ndokwanisa. Hello? Taurai, takatere, hande. Ndandichiti zvona. Inini ndakasanganawo nababa. Muri kundinzwa here? Tiri kunzwai. Ndakasanganawo nababa kuside kwangu kunoko. Takasangana zvekusangana pabasa zviya zvekuti muhospital ivo vari security nindichitawo zvangu zvookay vachibva vanditsvaga ndakaramba bva vandidedzera supervisor wangu because vanga vari security supervisor wangu wabva vandilokera muoffice ndokutanga kuchinjana kwatikaita nhamba nababa ivavo saka baba ava havasi vekuti ndive kumusha ndokudzimwe nyika Nigeria African come yes saka takutanga kufambidzana paya vachibva vandidza ndatori nemwana wangu wangu ini nechekudhara ivo bva vandito vane wavo because pavakauya munyika muno vakauyisawo mukadzi wavo wavakauyisawo muno munyika saka akabva aitawo nhumbu saka nekuda kwokuti vese vakanga vasina mapepa mukadzi home office home office runs away wabva kutanga kuita sekuvatsvaga vese vachibva vatiza mukadzi abva vatiza mukasa wakaendesa mukadzi kumaeuropean country nemimba yake vachibva vasara vega saka patikadhumana apa vanga vari vega ndakatoti vanhu havasi veseka amai avari ugwagwa inini ndiri kupi ndiri paground saka tese tine vana saka ndakatongozvonawo ndakati hapana chakaipa apa ndine mwana wangu iya kazvarwa kwaanenge ane mwana wakewo saka niye kuti baba vanga vasina mapepa ende andine mapepa angu saka tafambidzana paya baba vakuda mapepa manje tibva taroorana paya kuenda zvekukwaMagistrate pataroorana abva atumira mari kumusha kwedu akaitawo zvechiafrican zvedu izvozvezvo but hatina kuita muchato mombe takangoita kamudiki munhu azowati awana mapepa abva atenga tiketi atemere first tiketi rakatenga ndinokuenda kunoona mwana wake paya kunoona mhuri iyai saka aenda unoona mhuri yake iyai ndobva akabva agara aenda unoona mhuri iyai adikina achibva agara iko abva aenda abva adzoka abva azoti 2015 iye abva atadota sei ada kuenda kunoona haana kuenda kunoona mhuri yake ikoko because aita hanzi mwana amapepa machichi saka akaenda kunyika kwake chaiko zvikanzi ndikuenda kunyika kwangu zvakanzi ndakati it's fine zvakanzi but ndati amai vaya ngavaite sei vauye vazondipa vanditumirire mwana kuti ndisangane nemwana kunyika kwangu ndakati that's a good one zvakanzi zvoni ndakati handina kana dambudziko nazvo havasati vakuenda kuchikoro precious havasati vakuenda kuchikoro umwe anotanga next week umwe anotanga muna September saka zvakanzi mwana uya amai vai varamba kuti mwana uya auye ega saka vati vanotenga tiketi ndakati devil you are a liar ndakati saka tiketi vanamu ndikati ndajamuka paya ndobva vabva vanoti zvina zvinomira mushemba ndobva vakazotenga tiketi reria vatenga tiketi reria zvisingazivi zvezvokundiwanzisira paipai ndobva ndikabva ndazoriona tiketi reria ndakati unonyemba iwo devil yaela ndobva kuenda mukadzi wake here kona ndinotenga tiketi reabva vatengerwa tiketi reria riri Dodge nerong air flight ndakati mwari mandinzwa paya zvagara tagara paya vakazotenga rimwe manje paipai tiketi reria havana kundiudza manje this time ikanoti maizonama sakakuti devil is a lie ndakati havana kundiudza manje ndakazonda munhu paivaenda kunyika kwavo paipai ndakuzonzwa kuti ndakazotenga tiketi
ndakata chidombo mumwoyo kudaiwo ndakati nhasi vachadzoka vari kudzoka saka makanga mchibvunza kuti mnapinda mukadzi wake nebwezo layanga sisashande pakadaro saka tifanete vadzoka we go through in the hands of love wediweka vadzoka paipa ndichibva ndatoti baba vaivai ndakati okay zvavadzoka paipa vakadzoka madhamu vakadai vakakwira bp vakavatenga no havasi mukadzi wavo sisi havasimbori mukadzi wavo vanga vakangomitisana zvekumitisana yanga ichaiimidimama tozove mukadzi wake saka nyakuti unenge wakabhoraira wakanakirwa unenge urangoramborambwa akati vanigeria talenzane mbiri here kubata basa asikana amene kuti ishuwa here ichokwadi usingatomboite sisi saka paya vagara ikomadzoka manje vakuchiona mameseji manje vakudzanzi kana mwana azvarwa achichamuita kuti ndiwe mukoma wako ndiwe mukoma wako kana azoitawo mukoma wako aitawo mukoma wako paya tozoita sei tozomuita kuti aite mapepa ekunyika kumaeuropean country kwavanenge vaitawo sisimeri kuona mameseji ikoko ndakashamba kuita kunge benzi namuchemberawo tsvimbo yamozisi yaroyayavangochembera maichemei inochimbemoze kuti unenge wambozvara mwana wokunyika kwako wanga usingagutsikani even wakazvara mwana but wanga usingagutsikani orowa netsvimbo yamozisi ekwayo yeukoko unonge wakungoona kuti ndiye mwati womwari wacho unenge usafunge saka manaijaya munongokudziridza kudai mose asi anoenda kuchikoro chebonde handisimerika saka murume uyo akanzeti auya muno mwana uya azvarwa zvakanzi mwana waitomuti chi ndevandikini ndikuona mameseji ndakabumba ndakazoti imwe musi aidzokera aizoenda kumaeuropean country kunoona mwana wake azvarwa paipai ndibva ndaona ndibva ndatsvaga ndakuziva kasita remunhu ndibva ndamutsvaga ndibva ndamuona ndikuona uri kutoita dedication bp yatu again vachidzoka vasati vatodzoka ndibva ndaenda kuna mufundisi wekuchechi ndakati zvinhu hazvina kumira mushe kumba uku apo ndandane mimba yechi2 ndazvara mwana wangu ndatiri mwana wangu ndibva ndamuzvarira mwana wake ndibva ndazoita mwedzi saka ndandane mimba yechi2 vane vana mumwe mwana wake saka pakaendawo kunoita dedication kuti ndatone mumwe mwana ndane imwe mimba ndibva ndaendaona pasi wangu ndakati zvinhu hazvina kumirira mushe chechi yenyuyo munotoziva pasita ivavavo vafonere maudza kuti vanhu vamuri kudedikesha ivavavo murume asiya muri kuengland uku atozoita imwe dedication saka vari kudedikesha abomination on the church of christ mufundisi wavo akafonerwa amai vaidokustopa kwavakaita kuenda kuchechi kuya havachatomboende kuchechi kuya because zvakashambadzwa ndolova but hazvinombostopa zvinhu hati nyaya yekuti varume ika tinochema hidi tigochema tigoita hidi muserenya tigoda kuti tokuvafikisa but kana isingachinje munhu hatombochinja tagara paya munhu angoita amune mapepa akangoita apedown akangana kuti tisi takapa mapepa aya ekuti apedown aya saka nhaikonamira ipapo paiita up and down muchitoza kuti akutoenda kunonyatsonokambura mai mwana mainzwa sei unenge uchiudzwa kuti ndiri kuitira vana vangu saka munhu pakaitika pekukamburira vana mwana wake wekutanga uiko hazina dambudziko naye wechi2 akazouyawo ikozvo ndopakaita problem but unenge wazogarwa pasi wakunzi mhuri dzagarirwa pasi vanhu vese vagarirwa pasi woudzwa kuti aiwa patorina zviripo ndikungoitira vana vangu ko wechi2 kana pasina zviripo akauya sei munhu waitirawo kuti okay zvauya wechipiri uyu wechi2 uyu hazvina kana basi but asi akazeti adzokera futi abva anorova futi tsando dzake kechi3 abva anorora saka navo vane vana vatatu ini ndine vana vangu vatatu tasweswe vamuri vakadzitu mutori pabarika saka nti ini ndindakabata muchato wekudai aiwa muchato chipepa kakona aiwa chipepa muchato muri vakadzitu kunyange ndine murume chigara nemurume from January to December but 2 months dzange ndisina murume kana kuti 1 month within the 2 year anoenda kukana twice zvaanenge achinoita 4 days or 4 days that's 8 days in a year iyoyo ndine chichema mumba muno even after very day ende mimi muchitozviziva kuti atoenda kunorakasha what do you do unobuda uchiendepi ndiwe muridzi wemba wakatenga imba kumuti chibuda haabudi
ikokone kunagwakwa muri kuti munonagwa koko mati pane pamuchange muchibuda hapana tane 15 years tiri mumarriage muri pabarika chatongosara ini kutogamuchira ivo maini kuda ndivo maini ameni vamaiguru ameni muchitongovagamuchira ini zvingoita official because mutori pabarika ichiwakona mungatisika but it's true kutongoti muchigara pasi zvichitongozikamwa zvazvo but like you said, it's an emotional Wednesday. No matter but yes. No matter but anybody yes, I know. Unoshema everyday kuti ndiwo akaita kuti munhu asvike paari papa ndiwe dai wanga usipo iwo pamwe ari kungoti njolo apa mugadzisa zvinhu zvake pakati wakaita kuti munhu auye panzvimbo 1 ugadzise but still haambokuone kunge uri munhu anenge achitoita zvaanenge achiita nyange wakamuudza wakada kutaura zvakaita sei ndiwo uchiona hama dzakewo dzinenge chingoti ane mwana wokusaka atikwanise kuti timuignore mukadzi uyu kana akatosvika pabirthdays emukadzi wacho unomona hama dzake chiposta mastatus kudai kana akasvikauraautori mukadzi wake kana hama dzichiposta mukadzi yepamastatus mukadzi kwete vana mukadzi wake kona mukadzi wake saka imimi handizivi majekola aino kuti zvinotorwadza chete idzodzo 30 minutes zongozoti atohura munhu zvotongogwadza saka imimi kahamene kuti dei mama hamene kuti mukona sei chita mutaurei nemurume yenyu kana muchida munhu wenyu zvogumbo rake raaroni riri kushanda zvinodakadza mwoyo wenyu gumbo raaroni raishanda handiri kunyembera gumbo raishanda mazuva acho iwaoka but akazoatakwa manje nebp gumbo raaroni harichashanda saganja ake harichashandi rama 2 seconds saka madi kuti achinda ake kogara ikoko kuna mai vavo achinda ake saka ma 2 seconds wekuti unorohwa kudai oka unotongofunga kuti akomana unongozingoti utoda kudzokorera pasina kudzokorera utozodzokorera kana kwatoedza mangwana makuseni asi munomuda henyu zvemunhu wenyu munhu wako unenge uchingomuda unyange wakamuda ukaita sei but unenge uchingorwadziwa zvorwadza ndizvozvo unenge uchingorwadziwa wakadaro because hauna zvinhu zvekuti hauna kudiseva unge uri pasituation yakadaro unenge uchingoti wakangogara mune 15 years muchingosangana nazvo zvinhu 15 years muchingosangana nazvo zvinhu nguva yareba majaira manje saka hazvina mujairiro handidi kunyebera panongotakura chibhegi kako achiti akuenda kudai zvatopera hazvina mujairiro asi mazano makumbosvika mufota ino kungoti sezvo yasvimbo isingatisishanda muchingoti aiwa zvima 1 minute noduce ma1 minute memosira muzvika mufota muchingoda kuti ngainde izvo zvatopedza so 2 minutes plus nenyaya yekuti unenge une vana vakukura kudai unenge wakungoto vana wakangozvikipawo bhizi nevana wako wakabuda wakaenda kubasa kwako dzokawo vana vako woitawo zvaunoitawo nevana wako hausanyanyofunga zvakawanda stereki pakudako pekutanga hapo but still munhu wakangofunga kuti unenge uchibatsira unenge even hama dzaucho vakati like tone hama dzake dzakatouya panapa last this year January kudai vakagara mumba mangu mini ndakavachengeta even up to now vasati vanobva nemabasa maCOS ndikungovachengeta zvakadaro hanzi murume wenyu hama dzemurume wenyu kamaunozvoendei hama dzemurume wenyu unyange uchiita zvauri kuita izvozvo zvika izvi unenge uchingoonekwa kunge benzi kunge munhu asingafungi or something but mukati mukauma vati kuzviona kuti vanenge vachikukuvadza vanenge vachikukuvadza emotionally ndizvozvo kuti mukati muvanenge vachikukadza zvakaita sezvokuti unotombosvika like nhasi ndangomuka status yese yanga kungoti yese hama dzavo dzese dzangachingoapiya mawhatsapp anenge achingobuda zvese kuti nhasi tikucelebrata nengi benizere mukadzi saka munhu unotongosvikawo utongobatwa saka topic yenyu yauyawo nditoriwo emotional and I understand you know ndekutoti ndatongotaura hangu kadatsu but itori like as a novel chairo because inotoinvolvawo mwana wangu mukati kutoti nemwana wangu ezveo musikana wangu muhombo zvakatozombo zvakutongodawo mwari akadii akasangana 15 akusangana izvo same thing no nyaya yekuti ubaba neumwana haupo saka vanhu vanenge vachitongoitawo zvavanezvo kuti ndakatoti aiwa handidzoke mumba kwenyu svika baba ivo vabva ipapo oraiti because of the emotional abuse yaanoona saka shame
Shame. No, I understand here. Guys, my status akandwa nasi chai nasi. Paya pachiswa ma status ekuti happy birthday kuna baba maya. Saka vanotogwadziwa vasikana. Pafeya cheko chironga veiwe kana ini. Muri yose chimwe yakati birthday kune munhu ari kukoma imwana. Iwo chivachengeta mba mako unotogwadziwa chete. Unotogwadziwa. So ndakoti ndingoshare ndibochemo pamwe ndizvozvo aiwa kola all is well ratodarika soziva mangwana is another day. Ini pamunoitawo birthday vanokuisa iwe iri pamastatus kisa inandinyanyotorwangu mapicha zvekudaro zvekumhanya saka kuti vazowana hangu chaiwo but kusoti havatori notidei vaimada vaitouya tichipeiwo maigrumakuita enyu exactly tipostewo panotori nehondo panewo vanoda ushu murudzii umwe mukadzi uyu ndokunyuka kwavo ikoko ndo pane nyaya aiwa paita munhu wekunyika kwavo neumwe saka kunyika kwavo zavanotosidzwa padhuze ndo panita era ipapo but anyway it's fine all is well. Thank you very much. All is well. Thank you very much. Ndopanozoita dambudziko remanaija enyu aya manaija amunombopambiri anogonai pavanonyanya kuchuza vakadzi vekumusha kwavo straight kudarika vamwe vekune dzimwe nyika handiti maona shame tozobatikana ushu tatozobatikana alright. Kwanzi sisimeri ndoda mundibatsirewo pamwe nevamwe muverenge nyaya yangu handizi kuti ndakatadza here muverenga minduro. Saka nyaya yavo yavasenda yakamira yakadai. Makatora mwana muchiti muchaita zvose. Zvondishamisa mwana musakwanisi kubhadhara mari kana yekunyora zvayo. Mwana akasvika pakutorerwa uniform namaigiwa. Matadza kubhadhara munhu akakupai 30 yusa kumbare. Mukamupa namba yemwana. Maida aite sei pamwana. Mondipindura zvakakwana motengesa mwana nekuda doro. Shuwa munyarere murume mukuru imi baba munoita zvakadaro kumwana. Mai venyu vanonyima mwana kana mafuta zvawo ekubikisa munenge muchida apiwe nani iwo mafuta vanawo. Shuwa mindira zvo guys ndogona kuiverenga hereni. Aiwa mundira ndigona kuiverenga ikanyogwa apa. Mai vatonyera pasasa ndodawo kubatsirika ndinore pamwe kudade kuti ndikufonerei naye mai nini muye murondedzere muverenge muga zvakanyogwa apa kaitira kufonerai. Let me call you mutrai kuverenga muga muimba hamusi kuonekera at least akawanda kufoni munenge muri pa at least muri pafoni hamusisika mati ndiani saka munyatso kuverenga makapombonoka raichitaura inyacho mubva muverenga nemhinduro yemimi vanhu vanyatsonzwa. Dandri kulife sakamira life. Nyaya mama verenga ndika. Asi ngogona kungotangidza kuti vanonyatsa kubata zvakanaka nyaya iyi. Baba vemwana wangu vakatora mwana wangu ndandizvichengetera mwana wangu pesa apa kubva. Ndemba vazotora mwana third term yeform 3 iyo. Vatora mwana vakamutora zvenaro. Vana vambototaura nemuchema. Ndiri sisimedite kuti mwana wangu asaenda. Ndimbotora mwana wangu handizivi kuti sei vachiramba vachindirwadzisa muupenyu hwangu. Try pamwana wangu. Handina hangu asi ndizama. Saka vanoda kungonipa confusion mukati meupenyu hwangu. Ndokubva vatora mwana paya. Ndemba vaenda ndikatofonerawo nemapurisa ndikati handisikuda kuti baba avatore mwana uyu. Vozi vakambobata munin'ina wangu. Mutibate point yekuti baba ava kugara nemunin'ina wangu mwana wamai vangu. Ndo mukadzi wavo munina wenyu. Musatora mwana wangu handisi kuda. Ndemba ndashaya yangu akadini akamira ndini. Ndemba ndasiya mwana ndemba aenda. Mwana aenda vakangomukwanisa kumubhadharira first term yekunyoresa yakamuchiziva. Ndemba vamubhadharira mari yekunyoresa zvikapera zvakatodaro. Ndemba vatsvaga munhu akasonera mwana uniform bosi uniform yekuchikoro kwanga ari handiti anenge asingachashandi. Ndemba asonirwa uniform skirt. Ndakazokashamara mwana akuya kuti mama ndauya ndikatorerwa uniform skirt yeuniform.
zvikandibata apa ndanyarara. Saka baba ava zvavakaita vanogara kuRarukwa nembo vasangana neumwe munhu anobva kumushoko. Zvikanzi unoda mwana wangu here? Uya akati ndomuda. Munhu iye munhu mukuru Sisimeli. Ndokubva vati kune ndipe mari nemba vapuwa $30. Vapuwa $30 nemba vapa nhamba dzomwana wavo. Ndizviri kundibata Sisimeli. No, it's okay. Mwana nemba auya kwandiri nemba ati mama, baba ava ndo baba vangu chaiwo here. Ndikati chii chaitika? Zvikanzi baba vakapa munhu nhamba kuti andifonere achitaura zvokundida. Saka ndibva ndamupindura kuti akakupa nhamba nemari yawakavapa pedzerana nemunhu iyeye. Saka ini ndakati ndasisina nhamba dzavo nokuti handitaudzani ndikada kutaura nenyaya vanondikata. Saka vanenge vakandianibhloka nebva ndatsvaga imwe line nebva ndaisa message yandakuda kuverengerai. Nebva ndati makatora mwana muchiti muchamuendesa kuchikoro, muchaita zvese, muchabhadharira mwana kana apedza kunyora. Nemari yekunyora bosi mwana wangu ari form 4. Zvese hapana chamuri kukwanisa kuita, asi munoshinga kunotorera $30 yemunhu kuti mutengese mwana kumbari. Unobva mamupa nhamba yemwana, maida kuti aita sei pamwana, mondipawo mhinduro yakakwana. Mundipindurawo zvakanaka. Munotengesa mwana nokuda doro. Shuwa hamunyari here murume mukuru. Imi baba munoita zvakadaro kumwana. Amai venyu vanonyima mwana mafuta chaiwo ekubikisa. Mwana anoripota havakwanisi kundipa chekudya kana ndapererwawo. Bosi mwana wangu anogara kuchikoro asi iko zvino agara ega. Bosi ndakatoona kuti zvinonetsa. Bosi ava vakamutorera zvemiedzo. Nebva ndakumbira kuti akwanise kugara kupi kuchikoro. Saka akawana rumu kuchikoro yekugara. Saka kana apererwawo semwana inini sometimes onde ndisina bosi iko zvino ndachimhanyidzana nemari yekuti anyore form 4. Ndokubva aenda kuna mbuya. Chinhu chinonyanya kundirwadza ndechekuti chinhu chinenge chitoripo cheko mwana ndondisendera kuti honai mama. Asi havakwanisi kundipa saka asandise muzukuru wavo. Saka vakakutorerei vaitei kwauri? Chimira munzu mendudza ndakazopinduka nababa. Inotorema kuti ndiverenge verenga itatadzasi verengako. Verenga. Kana wazvungurwa nemboro dzekuwanda, isa chigumwe mukana urutsi. Wakamujaidza kugara kumaraini. Pavanoti kugara kumaraini, mwana wangu ndaimuchengetesa kune vamwe Sisimeli kuti mwana akwanise kurarama. Kana aguta kugara onyepera vanhu, ziva urere wakazvara. Ndibaba womwana. Handihwi mari yemecha. Kana roda zvekoko kwauri ritora, anobetsera nei? Handina mwana wani sekungu. Handina mwana sekungu. Vanokutsikana nezviripo. Dhira nembwa yako yawakatrena zvembora. Anzwa nadzo ndotonyara kuenda kana kumusha haana unosewe. Wakasungisa baba. Kuzvara nembwa haisi mhosva. Usatipe stress rairambwana nayako.
ndokutaridzei chamungangozobvisa izita remwana kana kuti maybe kusimele kumachatsi kwenyu kana kuti muone kuti mwana here angatengeswa ne$30 uyu I try sisimele kuti be mwana wangu mangwana warataraka acheka kuti kuti mwana ari kutengeswa nechinangwa chavo ndofunga chachiti chokuti mwana achiroorwa da kuti mwana here asi inyaya yekuti mwana anokanganisika kana kuti muone kuti mwana here angatengesawo ne$30 mwana agona chikoro anogona chikoro anogona chikoro vanoshinga kutengesa mwana wako ne$30 unondoro saka dei mwana asina kundiudza dei akazvifarira chii chaizoitika nasisemene kona mwana ane makore mangani ari kushandira 17 ane 60 ayushuwa baba vanatombuzira vadatomborana nemwana wavo madesimene havana mbuzira daurara nemwana wavo baba sisimeli mwana uyo havana mbogara naye ndini ndaingomiramira nemwana wangu kuziva mwana I want to understand one thing kosei vari kunyora vachita vari kuti mwana ihura ari kunane vari makasiyana siyana do you have any complaints dzinobuda kumusha kwaari kukoko nenyaya dzevakomana pari zvino baba pasina ndakatobvunza muzukuru wacho akanditi mbuya hapana ende pane dhei ravakangoro muri kuona pandakavafonera nditi ndichizama ndakachinja nhamba ndikatanga kuvafonera neimwe nhamba ndaiva neshungu ipapo kosei vasvika pakudaro pamwana manje dei angasinatobvisa mwana uyu mangwana chaichai problem mwana uyu ari kunyora form 4 saka akabviswa achinyora form 4 ari kunyora form 4 saka ndaishinga kuti ivo vakamutora zvenharo ndisingadisimeni moziva kati mai avari kujoburg vari kusouth africa but mwana ari kuzimbabwe right saka titore mataigona kumutora mangwana cheshe kuti mwana akura anotiza akabva akadzoka kuna mai kusouth africa but mwana ari kunyora form 4 titakangasa mwana chikoro guys baba akarejesta saka mwana uyu pari kugara baba vanopaziva mwana anogara chikoro chepamba pavo ipapo ndini ndakatozoti ndataura ndi kuchikoro kuti itai kuti mwana agare pachikoro pane dzimba dzinongoita kuti vana vagare saka anogara ke kuchikoro ikoko ndokwaanogara ari kupi saka ini mwana ari kusaidi kupi kusaidi rekunana chifu kusaidi kumusha kumusha cheko kwaari kutobuda muchifu cheko pane challenge saka zvinondibata chimwe chinhu chinoita kundibata ndechekuti munhu anotaura mashoko anorema kudai kuti saka dai ndaihura dai ndakadzidzisa mwana uyu andamboonai guys totora mwana kuti akarejesta ndichi totodzokera kuna mai syllabus yatosiyana I think right now what we need to do kutsvaga munhu anogara kusaidi koko kuti anogara nemwana I think that can be zvingatobatsira nokuti nyaya yekuti tikapaka murume anenge anoda kuti ane personal vendetta namai ava anoda kukaurisa mai ava nyaya yangu yakarebesa ndangotanga pane ronda kumashure dzokerai urai kumashure tiripo hatindedi kubasi chidzokerai kumashure tinyatsodzotoda kuona tingabatsira mwana uyu sei ngaite nyaya yedu yekuzviziva here kuti munhu ari kugara naye anoti mukadzi wakemunin'ina wenyu mwana wamai vangu chitangirai kumashure chii zvakaitika kuti munhu unouya utora murume wenyu ndaitongogara naye sisimeli ndichigara naye kumusha anditi ndemva mwana akatobata mwana uyu aine 13 to 14 years ndosaka ndaiva ndisingadi kuti mwana wangu ainde kunogara koko mapurisa ekuharare akambati ndakavaudza ini mapurisa ekuharare ndakavaudza kuti handidine mwana wangu akati mwana ndindanombereka
no ndozvavanoita kana imuri South Africa baba vari paground vakatora mwana vanopiwa mwana kunonzi uyai paground kunoko hakusi kutengwa ndozvavanotoita zvaidema muri paground makapiwa mwana but mamusiri paground muri South Africa baba vachida kutora mwana vanopiwa mwana wavo ndozvavanoita saka vaidati mwana uyu upenyu hwake kuzoita sei basa avane chavanomitira kana munin'ina wako iwe munin'ina wako mwana mai vako atidza kupa mwana uyu mafuta ndati zvandiri kutsanangura basi simeni ndikasawana chokuita pamwana ndimwe muzukuru wake ndiwandirozobata ndoti please batsirawo mwana saka munhu waakawanikwa paakawanikwa munofaziva kuti kumusha vanhu vanenge vachitambura asakutry zvainenge awana kuti apewo mwana iye munin'ina uyu anotori neuti kwete munin'ina wangu ndotoreva muzukuru wababa vemwana wangu ndo vanombobatsirawo asi munhu waakatoroorwa vanogara pamba pake asi chandakatoona ndechekuti baba ava munhu wavari kufikisa ndini kuti mangwana ndikuzonzi chandakashandira hapana mwana wake apata because kana uchitora mwana haukwanisi kuti ukwanise kumubhadharira school fees haukwanisi kumubhadharira naikona ino hamukwanisi kuenda here kunotora mwana wenyu kuzimbabwe I think that's the only unoenda naye kuSouth Africa anononyorera ikoko kuSouth Africa naikupi simeli koimuripi ndoshanda stay in simeli ndobandogara ipapa ndakumwe kunhu kwandogara simeli saka chinongwa ndirwadza ndechekuti havana mwoyo baba havane mwoyo wakashata vakanifikisa kubva kudhara simeli ndichinyarara vari kuti ndikatora mwana ndomuisepi ndinogara pabasa stay in kutora mwana ndinogara kubasa mwoyo wangu ngachirwa kuti dai mwana ashingirira anyora hake apedza kunyora muri kuona kuti mwana dai aigara pari right maona maripoti ake baba vari kunzi vari kumamisha koko do you think kuti this kind of a man anyora language yawanzwapo iyi do you think kuti akauya baba vanogara kuharare baba vanogara kuharare simeli do you think kuti we can call baba vemwana titaure navo do you think so kana muchikwanisa do you think kuti vanogona kutaura nesu handizivi kana vachikwana kana vakangozva kuti inyaya yeyo because vachada kubvunza kuti inyaya yaani manje imimi kana muchikwanisa kufona kana mune munhu wamunoziva avafonera ndine willing iyoyo yekuti mumbofunza kuti chinongo chavo changa vainacho chindi chemwana nyange akanzi mwana aita chaaita afaniri kupiwa nhamba nababa vake baba vopa murume nhamba yekuti the other thing is we can call baba vemwana akabatinengedesa mwana panguva yakaoma ngatifungei mwana mwana anenge ari safe here ndo zvimwe futi because mashoko avo avataura apo pazasi maari muri kumaverenganine ekuti anzi handizvarisi kuzvara nembwa isimhosva plus handina mwana hwani segungu kutaridza kuti uyu havana basa ziva hure rawakazvara handidyi mari yeuyu yako kana roda kwaichi handidyi mari yemhei kana roda zvekotora anobatsira nei handina mwana hwani segunguwo vanogutsikana nezviripo dhila nembwa yako yawakatrena zveblambi asi vakanyarisira zviri anzwa nadzo ndotonyara kuenda kumusha haana unhu sewe wakasungisa baba kuzvara nembwa haisi mhosva baba wako wakambokubata ko makavasungisa vaita sei hapana andambosungisa kwari kureve yapo ndozvandiri kubvunza kuti ipapo ndosaka ndaida kuti mufoni munzwisise nyaya yacho kuti aida kuzama kuti kudii sisi wini anisa mwana boarding school mushona kuti kana mwana mafuta kubikisa panenge pasina boarding school yatove ngikiri yamu tutaura iyo mwana anogara kumamisha mumareserva mafuta ekubikisa chaicho mwana anenge asina
kuzoiye boarding school mari inovhepi boarding school hapana. Chandaishingirwa ndechekuti mwana aende kuchikoro nokuti uona kuti mwana anodini ane ruzivo ipapa mozazvavanoita simeli, mozazvavakaita kune mwana. Kana muchida imimi simeli, kana muchida imimi simeli, ndokupai nhamba dzemwana kana mukomuketa nemwana mozati vachida kuti mwana aende agoonana nemunhu wavo iye wanga vapa nhamba dzemwana vainyepera mwana kuti enda kubhazi because mwana akakumbira kuti baba paholiday vakatora vavo vana ava vemunin'ina wangu vese vakaenda kuholiday kuharara. Ndika wangu ndibva munyepera vakati iwewo zvauri form 4 uri kuita maextra lesson, uri kutumira mari yemaextra lesson vachinyepa. Ndokubva vati kune mwana enda kubhazi unotambira mari. Ndibva mwana aenda kubhazi mari akanovhunza vanhu vemabhazi ko baba vangu vatumira mari akaona mari kusina. Ndibva afona ndibva dzimiwa foni. Kuchikoro mwana ari kunzi ari kugara sei kola? Munomboti komekedzana nematiye pachikoro kana maheadmaster pachikoro? Ndotaura pane medema ndotaura nawo. Chavakatomudira mwana izvozvo vakatomuita prefect pachikoro. Andori prefect mwana. Ko saka mwana matadza kutaura nevamwe maticheri tagara nemwana kola? Because look at it, ona imainini. Tikada kuti hatizive nezvikuitika paground, but tichida kuanalyze message yanyu nemurume wenyu. Handimaona kuti ndatonoita nazvo ndoda kumusha. Let's say mwana ari kugara ega, andika it's 6-17, mwana ari kunoja ega. Tikada kudzokera kumessage yanyu nababa vawe kuti mwana anoda varume vakasiyana, blambi dzakasiyana dzevarume, ndaneta naye, handi kuchikoro kubasa nokumusha ndinonyera kuenda nokuti anodza anobata nevanhu vese. Handimaona kumupa kwamakaita kuti mwana musikana agare mu1 room corner. There handisi kuti ndizvo, but there might be a lot of things that is going on. Mwana yachiloja ari oga. Aloji sesimali anogara naye amusina zopambisa asikuloja anotogara pachikoro vachitomonitwa zviya nematicha anenge aripo mamedhemu anotomira zvekumonitwa. Saka chikoro boarding haisi boarding, pane imba yakangogadzirwa kuti ive inongogarawo vana vanenge vasina varimubva kure nevakupi. Saka iye ndakaona kuti zviri nani kuti agare ipapo achistata achiverenga. Ane chikafu chikoro havapiwi. Ndindofanirwa kunge ndichimutsvagira chokudya. Muzukuru wavo babava ndotaura babava musafunga kuti zvavanenge vachitaura mumwoyo mavo chechiri chokwadi. Vavo vazukuru vane hazvanzi dzavo ndo zvavaingo vaitira vachivatsvagira varume. Ini ndichiripo. Saka rangarirei kuti murume uyu handini ndiri kuudza kuti ndakagara nemwana akambata kuramba kutsvagira mari yebhazi uinde kumusha nodongorera mwana wako please. Saka kuti uzokumbira medhemu wausingazivi kuti vagare nemwana sesimeri zvoda uri paground uchivaona. Mwana uyu akatorwa achigara nemunhu andaitemba kuti ndiye anokwanisa kugara nomwana, nenyaya yekuti baba vakamboita mwoyo wekuti hanzi mwana anogara nomutorwa. Kumutorwa kwaitova nani kwandiri because mwana anga akagara zvakanaka. Iwe wakati mwana agarire nemutorwa ndakutora mwana wangu. Because guys zvokushumisa baba there is more to the story that meets the eye. Animona so far tikada kumaire kuti there is more to the story and up until tawana nyaya izere kune umwe wedu ushu akatondedzera kubva pakutanga kuti nyazoza zvikuitika kuti chi, then we can take it from there. As for now nyaya iyi mapisi zvidimbu animaona tinogona kuzorohwa neshoko. Imimi munyaya dzemadhairis makudziziva last minute tinorohwa neshoko animaona. Saka ndosaka ndikuti kola vanyatsa kutitsanangurira kuti titenge kuti 1 nenyaya iyi kana zvaigona mangwana. Handimaona manje mwana anenge asina data taigona kuti timutsvakira data reWhatsApp totaura naye pano vanhu vese vakateerera tinzwe because hazvisi kunyatsoandimekera sense. Handisi kuziva masesemeli even pane muzukuru wababava munokwanisa kutaura naye because ndari padhuze nemwana. Muzukuru wacho ari kupi? Ikoko kunogara mwana padhuze zvokuti anokwanisa kuti tomuti enda kune mwana mugotaura naye ari pamwana. Because zvinochiya kuti tatotyira kuti kana mwana waigona kuabhisa nematicha pachikoro chaiko chaiko
kutodatana nematicha pachikora chota nematicha musingazvizivi muri kuno arozotadza kunyora futi kana form 4 yacho amita zvese handina inini hapana chandinoramba sisimende kuti zvinhu zvinogona kuitika kuvana kana kuita sei asi chinondirwadza ndechekuti nyaya yangu yandauya nayo iyi pamusoro papapa zvimwe zvese kuvana mwana hapupuriri sisimeri kuti pamwe ane chaanoita kana kuti anoita sei asi inini for now ndanga sati ndawana uchicomplain kubva kuchikoro hapana munhu anga akandisira ripoti yekuti mwana aita problem saka right hakuna complain yemwana uda kutaura nyaya yababa handiti ngataure nyaya baba saka baba ava complain yako ndekuti baba ava vari kupa mwana murume handiti ndizvo ende havasi kuda kutengera mwana uchikafu ndizvo saka ivo varivo vakatora mwana akatogwa rini akatorwa last year akangonoita team 1 iko form 3 ani muri kuona kuti maripoti ake 2 apo kwakangoita chetiwa uku kwakazoenda pamwe pese kubva mwana ari 0 grade saka problem the story yedu mwana ari right mwana ana problem yedu iri kuna baba ndizvo mwana iye pachake anoti ndiri right okay saka mwana kuna baba ndokune problem kuti pari kuda chikafu chemwana panyaya yekutorerwa mwana kwesiketi nechikafu ani ndizvo saka ari kuenda kuchikora akapfekei mwana wenyu kore mati ari kuenda kuchikora akapfekei siketi zvayakatogwa aiwa izvozvo ari kuenda neimwe yanga achinda nayo yanga apiwa neumwe musikana akamupawo misiketi wose mwana akazoitwa prefect kuchikora nditi apo inyaya yanga ndichitsanangurirai akandisamariza nyaya mirai tigare tikukupai iri 1 hour nyatsosanangurai nyaya yazvisere tsanangurai nyaya zvisere tionotobatsirana sei tsanangurai tionotobatsirana sei tsanangurai kubva pekutanga pacho ndokuti tichonyatsokwambirana nenyaya kubva pamavambo sisimeli bhai kumavambo ikoko naipana kumhanya here apa tiripo nhamba yedu yakanaka chaizvo tiripo handei tinyatsonzwa kubva pamavambo enyaya inini ndakatora munin'ina wangu nemba ndagara naye tichiri kugarisana nababa zvakanaka papasina kana problem tagara naye baba ava nemba vanyenga munin'ina wangu akabva kumusha achitanga form 1 andi kuri pabata achitanga form 1 nemba vamunyenga nemba vadanana naye vadanana nemwana uyu nana chandaiziva panakazozviziva nemba tatoita chinoisi zviya zvokuti unonge wakutopenga saka inini ndakazosumuka nemba taenda kumusha kunoti ndinoripotawo inini problem yandinayo yakanyemwe both sides vabereki vangu vakasaidhira munin'ina wangu muri kunzwa takateerera tovheridzera iwewe une godo zviri nani kutorerwa mwana wamai vako pane kutorerwa mutokwa ini ndandafunga kuti ndaenda kunoripota nyaya yani nyaya yangu nemba ndashaya akamira neni kusaidhira kwabereki kwangu nemba ndambogara kumba imba ndati hapana chokuita mwana uyu anga achiri muchechecheche nokubva ndadzokera kuya asi kugara kwacho kwakusingaiti taingogara ichingori noisi ndichitomborova uyu munin'ina wangu ndosungwa ondisungisa achifurirwa nevamwe because vamwe vese nyangwe vamwe nevamucheya vangu vari kusaidhi reuyu because vaiti ini ndakazvara mwana mukomana 1 saka ndiri kuda mhuri yakawanda because ini pandakaenda kumba uko ndakanoita 1 year yese ndisati ndaita nhumbu saka ndakanonoka kuita nhumbu saka ndabva vatoti uyu anofanirwa kutoita vana vakawanda because mwana uda mukomana 1 saka ndokubva ndazoona kuti pano apa paite kugara ndokubva ndabva abva ndaenda kunoshanda kuharare ndaenda kunotsvaka basa kuharare munhu akandibatsira ipapo ndavamwe maiguru mukadzi wamwe vamukuru vanova mukoma wake wekune imwe imba ndabva tiesishuitin yamuri kurarama mainini yakaoma zviri nani ndiendechi muuye kuno kwandiri asi tinisita kurigara nemi as a secret hamuna wamunoudza kuti tirikugara nemi chero ndikafonirwa nabamukuru venyu inini ndingonyarara avanakasingazivi kuti munogara pano svika ndawana wangu basa rangu kuharare ndobva nditanga kushanda ndatanga kushanda ndiri kuharare kuya
ndokubva ndati ndaiti ndikafonera mwana sisimene vaya vaibva vafurira mwana uyu kuti iti hamusi mai vangu. Ndochema ndoti ko vari kuzama kuti kudini chiti ndombotaura nemwana pafoni yavo vachiti iti hamusi mai vangu. Ndozvakaita baba. Nemva ndambosiya nemva ndambonyarara. Gare ndiri kwakubasa muHarare mandaishanda. Foni yauya ndibaba makuseni wawo. Halo kochi zvikanzi mwana adini uri koko unoita basa rekuhura futi neyekuhura havaisi unoita basa rekuhura uri koko Harare ikoko kunoku mwana rava mamvemve arepewa abhinyiwa. Nemva ndati munongoziva kuti unoita mushoku yaini mandakakuridza mhere ndiripo saka mai vandaishandira vanga varipo. Nemva ndati dai foni imunzwa. Nemva angotaura the same izvozvo zvakataura kuti mwana kuno adini abhinyiwa asi ainyepa. Muri kunzwa zvandotsanangura ainyepa baba vachida kuti inini ndidini ndidzoke uko. Mwoyo wavo aida kuti ndidzoke kumushoko. Nekubva ndakwira mai vaya vandaishandira nembva vatotanga kugwadziwawo nembva vanditi andi kana maenda kumusha mukaona mwana uyai mushandi nemwana pano ndozvanga vatondiita mai vavo. Nembva ndakwira bhazi nembva ndaenda kumusha kuya. Saka ivo vaiti tikufanirwa kuenda kukoti mwana munhu uya akabata mwana asungwa ndozvavakandiita vachinyepa. Vanga vandigarira parodhi yatinoburukira baba. Nembva vanditi chirega kuenda kupi chiburukira panapa. Ndopandakatorohwa nehana ndikaziva kuti ashit ndanyepeka. Nembva ndasvika paya nemva ndangoburuka ndikati kowai muchidaro madi zvanga varongana futi kuti amanda kuti nini ndidzoke pamba. Nembva vagara pasi nehama dzavo vakadedzana kuti iwewe unofanwa kudzoka pano nekuti hatina kukuramba. Saka ini ndakatoona kuti pano pashata panapa. Nembva ndaita kunge munhu kwai. Nembva ndaitoziva kuti munhu wacho neunhu hwake ndohuziva. Ndotadza kudzokera futi kubasa kwangu. Nembva ndati alright ndazvinzwisisa ndogara. Saka mata kwandaishandira vaikomuniketa neni andingaenda manoona mwana madini. Saka ndaingovabvumira kuti ndichiitira kuti pandozobuda pano ndozovatsanangurira chokwadi kuti ndo zvakadini zvaiva nhewa. Ndokubva ndagara paya pamba nembva ndaita 4 days ndiripo. Hama dzacho nembva dzaunganidzwa. Nembva ndati it's okay ndakugara. Nembva ndazoti munoziva kuti ndigare panapa hazviiti inini nemwedzi mandibvuma mwedzi uri pakati. Saka regai ndinoshanda ndidzoke. Inini apa ndanda kufunga pamatricks ekuita ekuti ndikwanise kudzokera kubasa kwangu. Nekubva ndonoshanda kubasa kana ndashanda imimi mokwira bhazi moya monditora kuHarare ndodzoka kumba kwangu ndawirirana. Nembva vati alright apana chakashata. Saka ivo vakafunga ndabva ndatosiya nezvihembe zvandandaenda nazvo kuitira kuti munhu agutsikane kuti munhu achadini achadzoka. Nembva ndasiya nembva ndakwira bhazi nembva ndadzokera kubasa. Ndaenda kubasa manje munhu anga akufona achifunga kuti tiri pamwe chete. Nobva ndakati aiwazve neni hatisi pamwe chete nezvamakandiitira kubva pekutanga because ivo vanga vafonerwa nani nevamwe ivo vaisangana navo mutauni muya muHarare vachiti muchambomuda here mukadzi wako adini achinja. Saka vaida kungobvisa vari mwoyo yautsinye uya kuti vada kugadzika pasi. Saka chinangwa chavo vaifunga kuti ini ndikaenda kwavari ndichanosvika ndoita mimba vondifikisa nemimba ndodini ndodzoka futi pamba ndogara. Ndokubva ndadzokera kangu kubasa kwangu nembva ndandonorondedzera madza vangu vai kataya mama ndaona kuti handingakufonere ndiriko nyaya yakamira yakadai. Baba vangu vachindinyeperera mwana anambosangana neproblem yakadaro. Mwana ari right. Nembva atoti it's okay ndozvinoita varume nofunga angafunga kudini kuda kuti udzoke nokuti havasi murume wamamarambana naye. Nembva angoita it's okay hapana problem chishanda basi. Nembva ndatanga kushanda nembva ndachifunga ndikati ramba ndichingogara muno nemunhu yachingoramba achinetsa regai nditore passport rangu ndiendewo kunda kune ndava muSouth Africa. Nembva ndatora passport rangu nembva ndapedza. Saka inini nembva ndatofona mongoziviziva kuti amhene kudharawo vanhu taifungidzira kuti ukatoona une passport zvaita ndezvinoshaya mitsiko.
ndatoudzawo vamwe vataigara navo shamwari panext year nemva anotaurawo kune murume wacho ukoko kwataigara kuna baba nemva audza babaya ndakaona pasina nguva babaya vatofona vanzi ungavhaira nepassport certificate reaids ndora unovhaira naro nokuti vanga kutoona kuti munhu zvatopeka passport obviously achadini akuda kutoenda mumwe yakaoma mukati asi mukoma washadhuya endei zvikanzi ungandivhairira nepassport reaids ndora ungandivhairira kutora passport zvakafanana nokuti vatora kosi yeaids nebva ndangoti alright gare inangu nemva ndazofunga kudini kuuya kuno kuSouth Africa kuti ndikwanise kushanda asi chekutanga ndakatanga ndakumbira kuti ndiende kunotora mwana nemva ndanotora mwana wangu nemva ndauya naye mwana anga achiri chidiki ipapo nemva ndanokumbira saka kumba kwedu inini kutaura chokwadi mwana wangu vanga vasingadi ndokuti vakati iwe uri kubvirei pamurume muri kunzwa zvandosangangura simiri ndokubva ndakumbira mai guru vangu mukadzi womukoma wababa vangu kuti vazosara nemwana vanhu hapana wandaiudza kuti ndine muronga wokuenda kuSouth Africa ndaingozviitira zvinhu zvangu ndakanyarara zvaitozikamwa nevamwe vandinongoti sisi vazuva vopedzisira vachingogara nemwana uyu vaindiitira zvese kubva ndiri koko ndo vakazoguma kupedzisira vachigara nomwana uyu ndokubva vabereki vangu nekuda kuti ivo vaisaidhira munyina wangu uyu nemva ndaenda nchindoda nosiya mwana vakati aiwa mwana haadini haiti kuti asari panapo nemva ndati ndataura namai guru pavakazonzwa kuti ndataura namai guru ndopavakazoti ngaasari mwana anobva achovha ake nemva achingogarawo kumba ikoko chingoita zvese vachingogara naye kumba asi chandaizwa ine mumwoyo mangu kutaura chokwadi vabereki vangu havana rudo neni zvachose zvandinotofila ndega kuti havana kana mwoyo neni even nemwana wangu chaiye vaimutuka futi semu sekutukwa kwanga achiitwa nani nababa vake uko zvikanzi mwana wehura akaramba murume manditi kusvika ndazoona kuti mwana pafomu 1 ndopandakati regai mwana kuchikoro kufuti kure semu nezviya zvandandaitirawo mununa wangu kuti haangadzidzi kuchikoro kune 13 kilometers regai nditore nemva ndatsvaga kuti mwana adini agare ndopakanga pogara mwana nemunhu wanga achigara nemwana kwakazonotorwa mwana nani nababa vake uko vakurwadziwa asi mwana anga achitogara achitoenda kuchikoro zvakanaka achiita sei nemba vakuziva kuti iyo mwana anga achidzidza achigara kwaRarare nemunhu anga achitoriwo asitorina kana ukama neni kana 1 asi aigara nemwana wangu zvakanaka asina kana problem saka uyu akazoshaya simba nekuda kwekuti uyu vakanonzi hatina ukama naye saka akwanisa kugara nemwana iwe ndakatombokuudza you remember when you came to me tikauya nenyaya I told you ndikakuti enda kumba nokuti vakasenda kuZimbabwe zvinyaya zvaive kumapurisa vabatotora mwana vanopiwa mwana because mwana wakarugara nemutorwa baba vemwana vazvakati nditi baba vemwana chawanonyima sei mwana ari paground wakanonyima sei mwana ari paground ndakazoinda kumusha ipo paya ndikati mwana saka papo ini chandinofungidzira pakutanga vaita kunge like mwana futi vari kuita zviya zvekutomboita something pari because nemwana aitoita kunge aritoda ikoko kumba kwababa vake semwana angatanga asati aziva urwani hwababa vake mwana kwakutotanga kugara umusha kwavo kutotanga zvokugara upenyu hwese saka kuda akafungidzira kuti upenyu hwake huchadini kugara ona kwababa vake kuchaita zvakanaka ndikatombosajesta ini kuti madii magarawo nemwana kwamuri kugara ikoko kuHarare yenyu zviri nani nemba vati mwana akuenda kumusi nemba mwana agara saka pane pamwe pokuti inini manje kuzoti nditore mwana kuti ndiuye naye kuno ini ndisisina futi pokisa mwana ndobva ndangozoitapo kuti regai ariko vamwe vakati siye mwana ariko kwababa ake pamwe pane zviri kuitika kwavari ndichifunga kuti kuda ndokuzogara ndijekeserei apa takataura nyaya iyi imine right mirai mukanditsanangurira nyaya yekuti vabada kutora mwana handiti ndikakuti inini
muri kuona mutemo wekuzimbabwe zvinezvi ndadzilana nevanhu vakati wandei vanenge vachishanda kuSouth Africa asi mwana ari kuZimbabwe. Baba vemwana vachienda kupolisi vachitobudirira piwa mwana because kune uchinzi mai vemwana ngavauye konzi mai vemwana havapo vari kuSA. Baba voti mwana ndewangu konzi ni baba vemwana konzi konzi mubereki wemwana ngaende nemwana vanoti mwana agare nemutoro. Ndikati indai paground kana mukasvika mukati ndini mai vemwana ndazotora mwana wangu hamunyimi mwana wenyu nokuti mwana anotopiwa hana makore ekuti angaenda kwababa anozocharusadza ika kana vene 18 ndondo kwababa kana kuti kupi indai. Saka imimi muri kuti makaenda paground paya makasvika mukanyima mwana sei achinda kwababa. Andina kuenda same time yaya yatakataura tese ndakazoenda yatora rimwe time ndopandakaenda mwana atopiwa baba kwete kuti ndakaenda angatova pasina masimba inini kuti simba rokuti nditore mwana plus nekushanda kwedu kuti ndizoita nharo apa mapurisa achidedzera bhosi mupurisa akatozouya kwandiri ndinaona meseji yake izvezvi akati isuwo nesuwo mutemo unoti mwana kwababa vake. Saka ini ndakabva ndapfusa zviya zvokuti saka ini handisisina wangu mupurisa akati mwana kwababa vake kana mai musipo mwana kwababa vake of which you were not there. Mwana amutema wayamboti ngagare nemutombo ivo baba vake vachiti ndipei mwana ndosaka mwana akaenda kwababa vake akatoenda pamutemo kwababa vake niye kuti you were not there. Tobva zvadini saka inini bandati chirega agare ariko nyaya yazotangira pakuti ipapa baba voti vari kutora mwana asi havana chavanokwanisa kudini kuitira foti mwana uya vano even nyange pane mbuya vacho nyange asinawo chekudya zvacho vanomunyima kuti aende anodyawo paanenge ari pachikoro ipapo. Ndo pandakazoti chirega ndichifonera baba mwana andiudza kuti baba mama ndafonerwa nemunhu apuwa nhamba nababa kumbari. Ndo pandakatangawo kutoti chini panhamba dzavo ndasitori nanhamba dzavo bhosi ndasingadi zvekutaura navo babava bhosi inini chero pamberi pamapurisa vakaramba kutaura neni nemba kusvika vangotora mwana. Saka apa ndopandati ndarimbotira kuvafonera kuti ko izvi zvamakuita samai vomwana ndaikwanisa kunyarara kuti kosemapa munhu wemurume nhamba dzomwana kuti aende kunyenga mwana. Ndo ipapa pane mwoyo wangu chete ipapo kuti wai vaita zvakadaro. Ndo pavazoti nyaya iyi yakaitika musi wa21 April ndo pandakaura meseji yamuri kuona iyi izvozvo yakaita musi wa21 April asi meseji vakandipindura marimwe zuro ndizuro marimwe zuro ndo pavakani inotori nedheti ramusi wa14 meseji ndeyo yakuchemedza ndo pandiri kufunga pamwe pese apa ndanga ndichingo sacrifice hangu nezvose hapana chavaitira mwana achingogara chisa mameseji ndaenda kubhazi baba vati ndokutumira. Saka ini ndochiona kuti baba emu yekutora mwana wavo kwakusiri kuti emu yekuti vanoda mwana wavo nerudo vanoda kuti mwana uyu maybe aroorwe here kana kuti aita sei zvokuti inini mwoyo wangu wangachida kuti mutaure navo muvabvunze kuti chinango chavaitorera mwana ndichii. Ndopandodakuti mundipe nhamba muvati makanda nhamba mangwana kuseni toda kuvafonera pano imi muri mucomment section umu indobva ndavafonera baba ava tonzwa kuti nyaya yakamira sei because imwe nyaya iri kuitika pakola pafei ndakambokudza ifuti handika bhondi nemwana chachera hamuna kubvira magara nemwana wenyu mwana akura achigara kwana mbuya exactly akazodai saka bhondi mwana wacho bhondi zvokuti you might be surprised kuti there's a lot zvokusangana zvakaenda through mwana ushu but nenyaya yekuti hamuna kugara nemwana hamuzivi muri kuona mwana wenyu hatori nawo bhondi nemi ndosaka ichemera kuenda kusaidi kwababa patime iyoyo ichokwadi because inini ndachingoshandawo ndichishandura kuno ndakangomutora kahwani akauya kuno chete ndopandingatoti ndakagara nemwana nguva diki like mwedzi chete ndopandakubva mwana ane 4 years. Right, ngatiitei so ndipei namba yababa namba yemwana yemuzukuru mangwana totangira ipapo ndofonera baba tizo kuti nemhaka iye vari kutuka mwana vachidai so handika titrai kuisovha nyaya ishi handika then tonzwa kusaidhire mwana ari safe here kwakagara mwana uyu ari safe here mwana uyu chichiri kuitika kuchikoro kwarugara ari kunyora muna June kati muna November ari kunyora muna September pari kutanga kunyora September iri October ndopaari kunyora. Alright. Saka imimi plan yenyu mamuchana apedza kunyora ndase for now nini ndangasati ndava neoption kuti akapedza kunyora anoita sei because ndandakangomirira kuti akanyora
tozoona hangu way forward kuti ndozoti anoita sei. Mune vana vangani kona? Iyo nangiri iro ratauka kunze gunguwe. Mune wani gunguwe iroro? Hey. Zvinoreva kuti ndiye mwana wamuri kushandira ko? Ndiye kutoti ndirambe ndishande ndirambe ndishinga nekushanda. Where is the bond renyu nemwana? Where is the bond? I think kutaura naye ndo the best sisimeli. No, guys, there's a lot more to the story than what we are hearing here. The guy told anyone first. Let me speak to the child. I wouldn't have life, but we can hear him. Voice like tinzwe kuti sei mwana uya choose kwa baba. What is really going on? Mama, chiripo choto mwedu bond ne mwana hana ndo chataona ichocho. Bonjo kuti tingati atore mwana ka mukuti taura ngano guys. Statement chacho. Kola mwana ka uya wachishanya. Anoda mwana wake ari kuZimbabwe kwachitumira mari yake kuZimbabwe achibatsigwa nababa kuti ari kutoda iko zvino right now chikuru chandatoona chari kutoda ndechekuti baba vase varige kuti mwana uyu hure anoona baba vapote vachitengera mwana chikafu ndo zvavari kuda kuona ivo vachitawo zvimwe vachidaro zvezvimwe zvese izvi aiwa hazvisitombori included apa saka toda kuti taure nemwana tinzwe ugare hwemwana kuti hwakamira sei totaura nababa ava tonzwa kuti mwana uyu zviri kufamba sei andika then we can start doing it from there. Because kona tatiwa chiri mwana wakati mwana ari kunyora ende wakati vari kugara pa stay in saka hapana pekuti vaise mwana andi mazvinzwira saka kugara pa stay in saka that way hapana pekuti tikwanisa kuti timbanidzire kukona kuti torai mwana wakuti mwana kunyora muna September or October here amen ani mwana apari kugara kubasa iwo kokuisa mwana hapana chatawe concerned isu sterek ndechewelfare mwana guys so we can only get the truth from mwana. Andimaona kana mwana atiza chokwadi chake chakazara then we get hold of the father nokuti you might find kuti mwana uyu kauyu anogona kutove pamwe baba vakatombo abuse mwana who knows no one knows baba vakabata mai nini munina wamai afa angane 13 years kura kuti vakabata a toddler mwana maina 13 years rape hapana kasungisa baba vabereki vamai ava vakatoti kune mwana ushu kune mwana womusikana uyu une godo hausati tukagara munin'ina wako wadari kuya mutoro handika vakabva vatotsikira saka nyaya haina kuripotwa newakainda mwana uyu ane iyeye munin'ina wenyu ane makore mangani izvozvo munin'ina wenyu? 95 saka iko zvino zita ane mangani 95 ko murume wenyu ndewarini? 95 was 79 yuwi 79 95 guys muri kunzwa mashuri ari pano. Hey! Ane vana vangani munin'ina wenyu? Ane 4. Mwana 95? 95 ane 4. Iwe muri wa 99? 85. Makaisara difference 10 years nemunin'ina wenyu? Because pakati pandori nemumwe andakatosiyana ne5 years ari pakati pedu iye ndere okutopedzisa saka murume ari kuma 40 ari pa 46 murume ma 47 because ndwa 79 nemwana 29 vakomanaka vakomanaka zera remwana wake saka baba vanogona vakabata mwana mufunge nokuti pamwe kana muchiti mimi mwana uyu vanotuka mwana kuti hure ndinonyara pamwe vakatoti vakatobata mwana kana kuti vakatokumbira mwana akaramba ndotsaka chimuti hure rako ipapo handizivi. Right, mirai titaure nemurume matinamba dziripo mundipededze mwana. Let me talk to mwana mangwana. Amtika very team. Makasena rini nemurume uyu? Makasena rini? 2011. Kosei 2011 anasane hasha dzanadzo idzi. Handizivi simeri. Munino wenyu motaura naye? Takamusiya kudhaya boss. Munino wenyu motaura naye? Kana tasanganidzana kumusha. Motaura? Kana tasanganidzana kumusha. Kufonera kudima mameseji amutauri? Taura. Hatina like zviya zvokuti ndinga munhu ari pandiri pamwoyo anganyepa hangu ipapo
munhu wokungoti because andikangowana ari pambawo ari pamba pababa vake ndizvozvo hapana zvaungaita because even vabereki vacho handiti paakatobvisikwa mari yakabvisikwa yakaitwa secret nandina kutozviziva ndakatozonzwawo nemaneighbors kuti ainda akabvisikwa mari nababa ivava ini singazvizivi. Right. Ngatitangirei mangwana. Ndipei madetails emurume ari pafoni, madetails emwana ndotaura nemwana inini. Anogara nemwana ari paWhatsApp. Mubati during the anobatika abva kuchikoro. Kana matomubata memabata makustain asati aenda because anotanga napast yavabva netwifoni foni anosiya kumba iye mwana avabva mukuzvikoro saka anodzoka kuchikoro right saka anodzoka kuchikoro anogona kubatika inini palaini achienda anowanza kuenda kumapast 6-7 koko manheru vatobhifa ndotaura naye ndongomisira meseji panonhingira anoiona panodzoka chibata fona anoiona ndobva ndangomuti uchingobva wobva wandipindura ndobva ndafona then totangira ipapo then baba mungondipa futi namba ndogara ndotaura nawo masikati alright then alright guys ndazodaro saka apa tingaconclude guys because we need to hear side of the story rababa, we need to hear side of the story remwana kuti mwana akagara sei zvinhu zvakamira sei. Let's wait for tomorrow. And no comment for now. I don't have any comment. Let's wait for baba, let's wait for mwana, then we can have a way forward kuti poitwa sei panya yemwana ushu andimona mangwana. Right, zvaiko zvinokola let me release you andika mupinde zvenyu comment section. Let's talk tomorrow. Mundipa zvese ndotaura navo then tosangana pana pamangwana. Alright mambo. Right, saka guys nyaya iyi haina kupera. Ndichapiwa manumbers ndichadini inichataura nemwana ndicharekoda anditika that is kana kuti mwana ndisina kumubata kana ndamubata muripo uchataura muchizviwira andimaona kuti akuti kudi the same applies nababa ndichangotaura navo ndonzwa kuti vanoti kudi zvanenge vachitaurawo ndichavarekodhawo and asi vakabvuma kuti ndivape timetable yekuti tizovafonera ndiri pano palife ndinongowapa timetable then ndozofona tava pano kuti munzwe because pano tori neera pane mamissing puzzles aripo andiri kuhopa kuti tichamawana mangwana anomaona kuti tikwanise kuitaura nyaya iyi tawana mamissing puzzles aya mangwana tinatsa kuitaura sezvairi nyaya anomaona. So guys, let me leave you and love you guys. And it was indeed an emotional Wednesday. People are coming out near Zabo. Let's wait and hear and see how best we can help. But mwana ushu antika na mai afa. And time ya end at that time but it's now time for prayers. And it's 12 for Africa kuno 11 but normally toto joina veko Africa 12 dzino idzo dzidzi andimaona. So guys, move no usiku wakanaka mona mata before you pray. Let's meet again tomorrow and love you. So guys, and please don't forget to